Kwani votu vanhu vakakuona uchilairi naiwe Dume? Mana muna kuti vanhu vandiona kuti chikafu chose chichiita Dume bishi. Safu yakanganwa ningireni yangu here. Ndamudzoda ndipinye kofi. Nakanga munda kutodzipwa. Aiwa kumwe amchosokore ndichangu ndiri wani. Vandipe strawberry dip. Inonziwe iyaya. Strawberry dakwiri. Yakwiri. Epuwa iyoyo. Anawo chingobvunza kuti havana here garako ivovo. Ndiche munhu waandipei guys. Ndiche munhu waandirai muona. Zvakaoma. Kwakauya mangwana ndomakafa. Uye bodo Dumebika. Ndiri kutozvidira hangu mashizha onai. Munhu ari kutorova chikafu chisina kana yobu. Ibvunzo richazonyatsochekeka wani. Uyo. Asi kuzama kutangira papi pacho. Ari kuzama kutangira. Uyo. Izvo. Chingobata nemaoko kandi. Aiwa, nemaoko ndosviba. Hapana izvitsika izvi zvakanyorwa kuti fresh towel kuti matauro ndekupukuta Dumebika. Taridzwa zvekuitwa zvokushandisa tauro. Kupukuta kunyatsokubata bhonzo mumaoko. Ila nemaoko Dumebika. Nangochidya zvakawanda ndifanira. Ila nemaoko sana nebanga iri. Nina ipo. Unonza kutocheka chaiko. Sana nebanga ije nemaoko. Bata nemaoko kunyatsoruma. Mana ndotanga nechichi here chibhega ichi kana kuti manje machipisa ari mapedza asi unofuna kubuda mafuta. Jampi yoga yoga nemarings ari. Koma nemarings pamusoro futi pemafries. Junky food yega. Mana pane munhu akati junky food. Zvikafu zvinoona kudai so. Aiwa. Vari kuoda ndodena Dumebika. Tachiti junky food tikureva chikafu chisi chaka uyu. Kai naiwe nhasi unofanira kuzvidivina. Ndaimuone. Kwai Dumebika zvilireyo. Ndinenge ndakakusirai munyatsoona munhu wenyu. Chila. And some water. Nyatsomuona chiko. Wine. Red white. Yes, strawberry daiquiri. Yes. Yes, that one. Okay. Strawberry daiquiri. John Walker. John Walker. John Walker. Want a whiskey or red? Black label, you don't have. Hapana. You don't have black label. Black label to drink. Yes. Yeah, we have castle, we have fancy. Once I have a black label, you must Inside. Well, she drinks black label. What about Heineken? Heineken, I We have Heineken. I'm paying you. Heineken, strawberry daiquiri. Yes. Then coffee. Yes. So do you want it black? Guys, Or I still want this. I can bring you a fresh one. Okay. Umunera chila Dumebika because in the camera now it's munyazomona. Nazomona munhu wenyu uyachila. Kwai mari kwai smell muri kutora mapicha tonaoni. Ikati ganinyatsokuta iri live. Mapicha aiti ganinyatsokuta live yatsokuona uchikudubura chikafu ichi. Nyatsokuta Dumebika chese chikafu ichi. Chese. Ona yani mafries too. Paso. Two. Iwe munhu kana wanzi order zvaunona anoda zviri pasi pemoyo wako. Ndokuti nyatsokuwana space. Right. Zvabuda. Ilaiwe. Okay. Kufa kwakauya. So munoona ka kugara nevanhu kwakanaka mutauni so. Muri kuona mukadzi ari kumusumudzira mafries ake uyu. Shamwari yangu ndombo ndichitaura nezvake sometimes palife. Mombo ndichitaura nezvake antika anogara kuAmerica. Anonzi Kamuchacha. Iye Kamuchacha wachona. Yeah. One of my friends. Saka akauya akudzokera naso. Ingakauya ndiye kwakufona. Kambomira uyu timbodla. Tirikudya vedu yengu. Saka akauya anga kaenda kuZimbabwe mazuva mashoma. Saka auya akati atidzokeri zvine ndisina kuona yazviti. Aiwa azviite. Tiri kuSenton so. Pakati kamukaka makuseni kanzi muye na Dumebika azviite. Andinombodzokerai ndisina kuona Dumebika. Manyama. Ada kuitigwa surprise yake manje. Saka ndikauya naDumebika uya. Saka ndozviripo
Kati maybe ari kumbospoiliwa pano. Ana sikuziva kati maybe. Handidya kusvikira wabuda chinhu. Nyabuda. Ndowati. Udya zvaunoda mufana wangu usatye ndikati mirai muone. Saka moti ndashora. Ndatadza here. Pane chashotera chikafu chati maybe. Simeni manyatsochiratidza. Ameno kuti kamera rimira. Chato hafi, chato ndidya chimwe. Ndidya zvakadai bhonzo wakati kutetewa nomutungodo. Arikuisa mabhonzo ake pasaidi. Maolives anonaka vedu wedu. Maolives anozvinakira. Tanga ndacheka guys. Cheka maybe. Kanzi ndiyo kuti akwigira foni here maybe. Magona. Saka munhu anoteerera malaivi. Aiwa anoteerera DP. Ndiyo. Zvoda ruoko guys. Ndakuti ugare maybe kuti ushandisa maoko chaiwo wakugona manje so. Handisa maoko. Tera nezvekoko nayo. Ngotaura kuti dhume kudii kwacho njinga njinga. Ngave munhu asingadi. Nyama chimbiri chavabvira nekofi yangu nayo hanzi iri kugadzirwa. Kofi ngabva yaita 2 days kudaro. Wamatoka ngano. Makavi chitumbi chimboremainda sisimeni. Ndime bautorora makalife. Zvimashisha izvi handizvidi zvimashisha. Ila zvimashizha zviri healthy. Ila zvimashizha. Inda ndafa nenzara yangu nene plate yato empty. Kairi bega rochi ibega. Unosvika kumusoro uku kwesoko. Sisimeni ndakaenda palive aikanganisa live yenyewe. Udana bana no aikanganisa. Ndauverenga macomments avanhu. Aikanganisa. Wakuti uverenga waka. Unanenge achifamba. Zvimweni mandisira nzara. Nandisire inzara. Wanga usina kunzi uye tinotenda. Kwakuya strictly by invite. Amwaka invite. Yanga strictly by invite wena. Ndimebano gona gara nawo zvakanaka marai. Wona anobva akabva angodiwa nevanhu izi anogona kugara nevanhu zvakanaka. Dei akauya achitukirira vanhu. Amaimbomudai. Kuzvininipisa wona wakudya maribs. Hanzi thank you simela mune kusimudza kuti maybe aiwa handicharisi zvakawanda ina handisarudze munhu. Zvadhumebi zvakutoita. Aiwa handinambomukanganwa dhumebi wangu. Hazviti. Sande nende kamugaririra. Iye akauya nekonde kushaudha vanhu amaimbomudai. Nekutora ti weekend tionekwe tine munhu akadai. Zviti. But akangouya achikudzai zvake zvaari zviri riu. And so real. Angokudzai. Lazima nyama. Dhumebi wete page rako. Anaro, hanzi anaro here tite follow. Okay. Anaro Dhumebi weZimbabwe. Hanzi chawo. Chawo manyama. Kwanzi bhishi redu. Aiwa ibhishi redu iri pano. Ane page anosira asati ane content haro. Asi page anaro. Ndichangwisa content yekudya iyoyi. Aiwa. Akutaura chaiko Dhumebi paunenge uchitaura kunakidza kwazvinenge zvichiita. Unoita content yekudya iyoyo. Zvinotoita. Dhumebi wafarirwa nevanhu vedu vedu. Kwena Liyo ndabva ndamukana unobika sadza. Uri kudya nemaribs here Liyo. Sadza racho. Hanzi bishu Gambosiya zvinobata kumachipsi. Kana kuma-onion rings. Hanzi matinzwisa moyo. Imboinda uku. Asa muna kuita nezuro. Yanga risandizuro. Ndakanga mai. Iwa nwandu yekuza wani. Imika.
Chazvozvo ndikutaura kuti Sunday chete katokumirira dhimebi. Kusimeli vakati hanzi Sunday chete ndokuoneka uri available. Aiwa achaita kana takuenda kumba. Okay. Mota. And ndinenge kanyatsokureba manje because you've got a long drive. Anonzi maonyeni aya. Onion rings. And I love you, SIS MELLY. Kwai Natanya. Kana makuita zvitumbu. Musati netse isima slender. Natanya. Saka Tanya wona so. Thank you Pretty for 200 stars. Thank you Pretty. Saka wona manje Tanya. Shamari sitakatozvigamuchira kuti zvitengita anazvo sha. Pane njara nchida kutedzera ringazvikwanisi ndo pressure piye pressure tisingadi iyo yamuda kutipa. Regati zvilire Tanya. Kandi maybe sei. Makumi sacho nenga chimanya kati SIS MELLY munozviverenga sei? Kwanzi nakudzi. Change your page name to maybe. Because someone opened a page with similar name. But it's slow. Shut share sabamni. Hey, ndava narukukandira masters SIS MELLY. One masters arungona na. Aiwa ndinota kutokwira iri taxi chaiyo. Nokuti ona zvandinoita pika inini team rangu rikauya kunokaku. Haridudzokera sina kundoona. Andiona. Saka kuti ndipe my excuses. Ndichitaura nyaya yekuti handikwanise kuya ndoita kunge ndosarudza ndomboonekwa ndine vamwe palive ndoonekwa mwe auya kuti handikwanise kuona iwe haibude ini nditori munhu wevanhu vese chero kwaya neshokana ndisina mari yefiyo ndotopinda mutaxi chaimo ndinosva ndakwira taxi ndokwira taxi kuti ndakunoona vanhu vangu ivavo because ini handifanira kutosarudza manje. Yes, it's lunch Tanya because ndikatovera ndati kune vamwe asha handisi kukwanisa kasi next week uri kundiona ndine vamwe then I'm not fair. Andona I'm not fair. Even vanatanya chizvedoro chibhaketi ora ipiriti vanatanya vakatouya vava maghost chero ri ghost kadoti SIS MELLY ndoda kuona ndinotoenda unosangana naye ndinotoenda because chido icho chekuti atoti SIS MELLY I want to see you andiona chido icho chaicho. Pretty, thank you, my sister. Thank you, Pretty Fatty. Thank you very much for the stars. Thank you for the stars. Quite one a piece SIS MELLY. P. At Tina P. Panaba, so Tina come church. Uyu come church out. Anozora mafuta angu ushu. Yeah, nyatsokuona uyu ndiye mwanozora mafuta angu uyu. Ndotumira every month ku America ushu. And anoita pise zvamunenge muchitaura kuti mafuta SIS MELLY ona isusu vamwe so. Ndine ganda rakaipa chete. Hapisi. Une guys. You guys Strawberry daikiri. Yeah. Strawberry daikari. Strawberry unda. Tanya will come, my sister will come once and Tanya will invite you to UK. Ndikuya ku UK Tanya only days ndiye kuzola newe. Tishinye. Nzwa Tanya tishinye vanhu singaiti. Asindatora chewait ndo cream ere ndo chief. Chewait ishuga ere sugar white. Ayo zvatwe ndachida kuzemba. Gogo wami mimi makandidana here vasikana. Munenge musina mbodidana. Mukandidana ndinouya. Mukauya ndizvida kana South Africa mukasanduza. Andi akirika iri. Vere dzedu redi maybe ranzi. Do redi maybe. One do redi maybe. Ashitoro ere. Mukangondidana ndisisime ndida kuona ndinotoinda. Kai enjoy preview. Preview noja. Oh la preview. Ah, angombomuzivi ndi KG. KG wakapaya mishini ndiko preview. Abati zita. Hai kamchacha mhoro mbinga yedu yepadari. One of them. Kwai taiti original kamchacha. Kuna original kune fake ndizivini. Indo zati uyu ndiye original wangu. Imwe ndeipi? Uyu ndiye original yangu yandoziva imwe ndeipi ye. Anzi chi? Ndinebva rusura kupeta. Aregedza. Muda kuya. Kai muri mesedi asitauri location ya. Don't love sama. Nasindeni sina futhi nondiro undikwadzisa. Asana ndine keni mimtuna gwena. Kwa ndi wari order. Inda kuti puwa black label kati da zvifilm.
Chiri close to black label. But the series of fish or diver. Who was a winner of that label? apedza oda zverimwe I will answer as soon as of Daka. saka oda rimwezve nawo unodhakwa tumebi ingati imvura America, you know, in Furani. iwe wanga uchidedzera wanga uchiti kwairudhaka wanga usingazivi ndakatoriwa testi yacho kuti pamweruina kabhureki puwa hansa puwa castle levaakaselati mvura wese castle lamp mabhotoro matema awanikii kuva nehansa wani vati vane hansa unosangoti kamchacha mhoro mune mamuda nengwala chibayaba mangoti kamchacha mhoro kamchacha mhoro muda muzivire mhiri makuda lanchi mbomira excuse me mbomirai kamchacha chiodawo zvinojira hanzi are you and you may be related who me here no we are not guys tiri kudya musadaro Jimebi anoda black label. See, vanhu vanotozviva zvinotoda Jimebi. ngayadha kwene kuti kukanda kubhuture mota zvovata toenda kumba ikamwiswe imvura iyi zvino vanhu vacho havadzoki manje vakasiyerega tingomwairo toita zviripo but chedza I don't eat too much to my busy ways me I don't eat too much chedza mavangira vambokuradza here chikafu hanzi zimeri we found inini I just like food but I only eat small papa ndatoguta so anodla vambokuradza here ndatoguta ini dizeti yangu ibhega nchaida ibva apa pi handibomverengeri komedi yako handimboiverengi komedi yako uda kuti kanganisira panapa ibvapo ndarota ndaita sei kwani ndarota masi 100 rand nasisimeri $100 nasisimeri yangu kwaida harisinyatsoita mune rimwe which one do you have that she can get drunk with mupei Jameson I see Jameson udata uita saketika nasi Jameson aiwa John Walker ndoyanga atanga nayo nasi mukukiza naketika naketileke on the rocks here kana on the rocks impei yakadaro bune musadira chinhu mpei iyo yamakadaro aiwa on the rocks. I should dilute it to maybe. Yeah, you can take this. Mpe double. uri kutaura nhasi tichaonerera amenu gai zvimwe nhasi animazodora ridi kumikisa miso aiwa iri rina mhaka ngatisendei chingopedzisa tasara shoma wani ndasiya lipstick yangu komana. Thank you Tanya. Thank you Tanya. Oh no. hamwa kutohwera muenda ndikazona dumebe ndiani vamwe hwera moyo mavamadhari zinomaziva kuti maybe ausatombodlaka chimbosiya nyama olebhega uzopedzisa nenyama nyimbo labhega rako iri rinozopora unobvisa kazvimwe izvo zviri pabhega izvi unyatsokuidaiwa Priscilla Kamujariwa, how are you? Kwai bishu dumebi manyama ibishu kwai muripa location aipuwe munhu shameni yo nondipisisa location inoda ndakagadzirira ndokuya tiuza ndiri pakati kai na life with fads there's Jameson nhasi tonerera ipei Jameson iyoyo hana inoti black walker hakuna black walker Jameson iyoyo kwauri kuleiko Jameson iwe uri kutei Jameson
Gemison or tequila? Those ones will work. But tequila. Okay. What about Dennis? Kodwa uneplate yenyu yangu iyi. Yeah, give me Dennis. Soda guta ini changu zara zinyama ipo. Tatozvimwira apa. We love you too, Chie. Nyama ndakumbosiya ndomboenda kubheka. Tededzapa. Pamusoro ibheka. Anyasori famba. You may bands the life with fads. Uda mention a wepa kudya. Fads uri ipi ninya soko organize life with sorry. Nene mari yako toita match. Omukanyengwa tankulu wangu. Kwanza. SIS MELLY. Kobamsho tamama kafekwa. Rangaranaka manje. Tanya anditombonyengu funge kana zisoro mwe murume anditorina ndinonyengwa sitereki zvokumiswa nevamarume nokupindurwa mainbox vachida kuva honest mindiro dzandotova pano toziziva saka nditombocheuka handina mwoyo wacho handitorina ngati kudi ngatichi ngatichi ndiri tiushandoti kudi okay vana vavese vanenge vachitouya vachitoninyengwa vachitodikana ndakatotasa to them as my brother because ndine murume and I respect my husband so much and I love my husband so much, so there's no reason yekuti ndindatene murume kuseri handikwanisi kuindatena murume kuseri togona kuseka zvokuindatena zvokuseka nekudini kuti anenge ari munhu andoziva pano padialis but ukatobuda muraini ndotokuisa paorder ipapo straight chero muroad is the same handito izvozvo ndamusibhishu aiwa handisibhishu handisibhishu kwai zvichatiurayisa takavara zvokuona ndimebachitla izvozvo ndimebhikwa isiyana nezvekadari bata nemaoko asi chokwadi wakuza shuwa siyana nezvemaoko ingobata bhega pasi pamusoro dai urume vakurisa ndimebi Chimichiti kudokona ini munofane moyo muchata pressure. Nimebe augutuka jare fuke naye. Acha ni maoko. Yes, I'm content with that I wrote. Manje fadzuri kule ndio ngwa ndise ndakugadzira image yakanaka chaizvo. Bega nefoka rinyatsobuda iji anema yes unyatsorimba unyatsoruma rakunyatsojikika manje padaro mangwa asina kudedzwa maicomfort joyce avana kudedzwa kude mangovaunza kwazvazvine basa unogara kudhuze nekwenyu here area 1 mugona ngovatorana chida but yanga iri strictly by invite bega yedu uchidla uchidya kana une boyfriend usatenge bega because vanoshava muromo paya kunyangara kwasakobva kwakuru nangwe nenda peregorosa uye vane pesipesi useivekusazvimbo ndokutozvigona what Jameson. Okay, do you like Long Island? Long Island. No dark. Yeah. Jameson. Is there no Jameson? I'm just saying it's either from Long Island. But okay, if you find Jameson. Jameson Long Island. Because we know somebody who drinks Jameson and she'll get drunk. So give me a Jameson. We know somebody that gets wasted on Jameson. Okay. So give me that. Kule courage mulise. Fana Joyce and Luti make comfort pasale pashu. Chokwadi yako. Vari kuwana exposure bad. Taingoti vangouya mufunge. Tangoti vanga vadedzwa zvindoinda. Zvokungozoti kune munhu asina kudedzwa ungona tosvika tiri gurushushuka tiyezvo. SIS MELLY koma ndifungirei. Ndosaka tatisina kuvadedza. And is there such as a beggar child? Beggar. Doesn't know to just the name Fushwa. Nalindi. Why Mufushwa Lindi? Why would you just the name Fushwa? Oh God, you know Nailindi. Bikani Masai. Stone and just the name Masai.
Anzi Jameson unotoda Kate. basa kokuita sei ndine Tanya, do you drink Jameson? basa kokuita sei ndine mbinga ndakuda Tanya, do you drink Jameson so that one day when I come to UK, we'll drink Jameson together, and then I'll get drunk, and then I'll tell you people's secrets. But I don't think it's Nigaburi secrets. Jameson amazing. That's good. That's it. Is your office closed for business too, maybe? I want to say, for now, I'm with the Shipano. ndine mbinga ndoda kuoffice body sale kuita zaujigana. I love a family lawyer. I'm a family lawyer. I get stressed in the basa Jameson. Oh, really? Man, also dagwe. This no matter no dakwa. This is sana kutelekeza. Chifedza chawakabata mumaboko icho. Aiwa ndipeda. Cho semesazvo. Tapedza ndinoenda kunobvisa maoko. Unakirwa nawo right lens. Ndafunga taona iyo sari. Ndaida kutengera hangu sari but zvaona zvawatori kumadabho. Waita munyama. I don't put the way say sure. Ndamutengera but ati aringonzwa kudake. Hands can wait to talk to kuchikira maybe. Ito chinanzva maoko maybe. Ito chinanzva maoko usasiye nanzva. Nanzva iwe. Sambotedzera vanhu. Aiwa ndivanyari. Umwe zvakudona nenzara. Drinki inonaka wakomana. Ainonaka drinki. Haya. Guys, maizi here. Ndimakandidzidzisa chinhu ichi guys. Ndimakandidzidzisa chinhu ichi guys. Kusha yakapana anondidzwa kuti nobikwa sei here ndipere chizvitira ndoga kumba kuchinhu ichi. Kusanganisa ice yawo neni. Strawberry mungodira ningiri. Muri weamarula. Etse ndikandibvunze mufana wangu. Yawo ya Jameson. Manje ishoma kayanda chibhodhoro chidira. But you should make it full. Baby girl. When I swear so get kai. Aunchele. Baya yenza kanjani lepi strawberry dzaitika. It's a mixture of what and what. You take a use vodka, you Syrup people. The one that you buy in Spa. What was it? They order it from someone. Oh, I'll make you watch a tele picture. Because I want to do it. Just take a picture of that vodka and that is syrup. Show, just bring it to me. Show me. What I shall. Show nakage. Yeah. Show nakage. Strawberry jacket. Taste it. I don't drink alcohol. No, just give a taste. Just give a taste. You can just put it in a doggy bag. Yes. Just take a sip. Ungonzwa. Unduza uti unzwe. Yeah. Or is that fine? Yeah, that's fine. Just a little taste. You see? It doesn't get a smoothie like. Yes. Oh, this is so good. That's why I like it. Oh, this it's is not good. that harsh. And I see harsh and you can. But you can drink it and still be. Unotonwa zvakanaka uchitoita ngori kunwa mheno zvakutonwa. That is good. Mune vodka here, vodka doro. Yeah. Ikaya ndivigire picture yevodka nepicture yesyrup. Syrup. Anga ndivigire ndinogadzira ndoga kumba ndomboneizama. Doro. Caroline. Cheers. You put it cheers. Papeza bega. Chipinda machips. Zvokufamba kuti lamurodi zvimachips atinenazvo toda zvitoda nyama yausiya papa shamwari. Nyama yese ndoidya ndezvanguzvi usiwa mudoggy bag zvese. Ndezvangu izvi asi ndambochovha asi marongedzesa zvenyu zime asi
handichazvidi kuti uzvikumbire uda kukumbira uda ndikupei wozvida Hands share the ingredients is milk and mapuwa. ndokupa kandapiwa ndokupa wei aiwa ndazvikuswa muteka wei And as it could not a little bit, it could not have inaka strawberry taikari inonaka udira gungisa vodka udira kana sprite kana strong kana sprite inonaka it's so refreshing iri bomanje. as you can order inonzi iyoyi isina doro inenge ichinzi fiji isina vodka mukati ainotoda nekavodka kakandoka kutoti zvinake kavodka kakandoka kutoti zvivaimu Varukuseke nyitoro ndeziko kusiya pano kuzira marasha wange zvite totosenga zvite kudyira muchikona vanhu vasingaoni vatodya kachu chopu zvimaakzeti zvinenge zvichikanganisa kuverenga makomenti momzini andinasingazivi kwaiva kumwa pasi maadresi anenge achikubuda aiwa no pazasi kanotofresha dringi ipapa tiri kumwa shoma neshoma handani nechando saka ndakutobvisa chando riviri nejemasomwa shoma neshoma ndakachina anomaona aiwa iri right yakatowandisa chandingatode maaizi mbichana thank you patient chokoti love you too girl not drink yeah really nice waguta naikipi ndeuko kwauri tiri kujobheki isu akusi kunaya kuno uri kupi where are you kuri kunaya can you give it some more ice? You want some more Jameson? You can get some more Jameson if you want some. I'm voicing an ice actually kaona mukati And she wants hers to go too. Okay. And then can I have the same thing she's having but with no butter? Okay. Yeah, I just wanted to get it. Yeah, it's not butter, it's rum with lime syrup, ice, and strawberry syrup. nyurai guys nyurai pass I asked the barista, they said any syrup will work, even if it's not the one that you like. Said any syrup. kwanzi ramu Ram Bacardi. You know what Bacardi drink? You know think it's for liquor store? Yeah. Bacardi Bacardi, B-A-R-C-A-D-I. Do rami then we say syrup Any type of syrup. Lime syrup, strawberry syrup. syrup you know wana mumabawa Bacardi strawberry. guys nyurai mu comment section Bacardi ikwai ram Bacardi yoyo ram and then a syrup and then my ice. Strawberry, more blend and ice. Oh, do strawberry ice. Okay, strawberry, all right. But I don't want such a tall glass. They work in it like because I don't have enough space for it. Okay. Yeah, I want a smaller glass. And what else do you need? What else do you need? Please give me Jameson. one more ice And another shot of Jameson. Just one. Yeah, just one. Then we'll see where she's at. Okay. And then we can continue from there. make it full. She's feeling good, right? Wait, make it full. I just really told you. Didn't Ice. Fill it with ice. Yeah. And I'm through with this too. This is to go, yes. Ndatodzirwa simeni imwe mubvise chando. Hey, no more than thank you, Peshi. Peshi wanyura. Kaiti pinei kiri kura tiri. Madmin torai screenshot. Torai screenshot here rami yo Bacardi amenu kusvigadzira kumberi kutonozviona kumberi uyagona manje kunyora utanya Bacardi syrup strawberries atichapinda mubhotisto tonowanikwa here tinoigadzira kumba haichandiona syrup ndandototi zvesyrup yatoisa pachigweri tichendisa patostiya ndonandafungwa ndiyozvo you told a different type of syrup manje aiwa ndisi vodka apa muna vodka pamune Bacardi zveyo neram iyoyo yakatoenzana nevodka ram inodhaka futi
Anzi bishuri sei. Bishuri kumwa. Murikumukata SIS MELLY. Precious une pamuromo. Precious maginga une pamuromo. Ini ndibude. Aiwa ndibude. Ndibude ndipo. Ndakubudisa imimi. Aiwa mubudise dzimene. Ndibidi ngachemera kuonekwa. Chiona manje. Mandiona. Bishuri kumwa aenda spoil. Ndakungosekerera mufaro wavepo manje. Togosvika kure kwete chingosmile. Kwai bishuri sei asi Precious unikwaneyo. Zvakabva kubimbona ndizvizvo kuti Bishuri zvakabva kwasite tiudo. Okay. Handisi pakati mashauri. iPhone yakazonyanya kubudisa munhu akaipa sezvayo. Aiwa. iPhone. Inozo kubudisa zvauri. iPhone 14 iyo dumeni. Mwana kuda kuipa kudai. Ndinozviona zvakutaura ino. Kaukarati kako kachiripo asi. Mvura yekuchirungu kwatati ndoya. Inokubudisa wakaanza kushata zvauri chaiko. Ana break debe nema mandigesa MC. Inoona mapipi wangu apera. Ndagadzira zvakutoni zvakwatonaka kumeso kwangu. Aiwa, ndakatoyaita kuti ndivakataka kuti mambona zvamaita va. Polo ndeiva takaita geza tapinda mukati mema kwaigeza ikumeso tageza tateedzerawo zvavari kuita manjuzaya. Tateedzerawo ndapinda mvura muya. Ndapinda mvura kumanjuzu kuti aigezai. Tageza mai mwana. Bakuseni ndivakati kuti mambona zvaita kumeso kati kwaita sei. Zvikaita pagrassroot. Zvekuchadzera iyi. Zvakatoita mvura Emi, apera izvozvo. Imvura ndebenuku. Vaigeza kachiwira vachidii ndivana vachizuka. Anobhunya wipa though. Right. Isusu ndisitaigeza nezvekurusevha. Ndikushava vanenge vachidhidha mueveryday vaya skills dzavo dzangu yangu ingadoora kudododa makonye chaiko. Kwai SIS Mozambique tikuenda rini? Asi makambotara zvokuti mukaenda kuMoza tikuenda. Kureko kuMoza. Mamoskeno. Unoona here Mozambique todzoka. Mune ndimeburu kuenda. Injasarere ndimupengo. Asi Mozambique ndizvo manje sare vamwe ndinotoenda. Ndimebisha yakutokuitisa red here. Jemason matamesa yakutotu. Chando chabhobha uchibvugwa nechanati kwaihita ngandisiita ndivate moto kana ndisiita chamwana ndinofamba chirohwa nemhepo ndivate kusani kuuya chando changa chiriko ikati tikakusaita ndakutovata zvitotobuda murodhi totofamba pasina hita zvowanga achitonhogwa achitoresa vatewo achitonhogwa pano But ndinenge muri kuti kutonhora kunoka ndobheki chandibvura zisingaiti kona vaive doro kwakaita achidisappear akamboenda anomboita chikanganwa panzi kupondon d'Euro kuMozambique amene kwatiri kuenda kwai kunonzi chii munhu anoziva wacho arimene kana ari mucomment section anoziva kwatiri kuenda kwacho pane zita riripo kwai kunonzi chii kwatiri kuenda kuya kwete ndiyo pondo here ipondo here kwatiri kuenda kuya ndifungwi nditipa kune zita rakataeni kuti kunonzi kwei so munhu akaba zita rangu akugadzira rake peji chii chakadai akatoonaka pane potential ndosaka akatoona kuti Dumebi pane potential unokuzhinja sara azvimbonese kunyora kuti Dumebi ashaoma nyama zvapera namatopa amwe munhu zita mataura chera ndinonga chizoona ranyugwa dai vangoziteedzera iyoero anozodzigona here nyaya dzati Dumebi ane nyaya dzake dzekuti ashawo iye munhu yaanonyora anozodzigona here asi nyaya unogona kutaura kuti anozodziziya kwedu kwai kunonzi katembe hoteo kwati kuenda kunonzi katembe hoteo tikuya kuMozambique paida asi tikuenda kunonzi katembe hotel ndo watiri kuenda katembe hotel muna Juni muno manje apa titoya ikoko Juni achitanga apa Juni achitanga techitoya ipapa mwari bisai zvakanyanza kuona nakutopedza asati yanononoka nedoro kuti anda kuti umwe kwaro shoma nesoma chimiririra shoma nesoma kwai witside ine handizivini kune vari kuzvironga ine handizivini handi admin ndiwo ndebasa ravo handizivini kuti
kunzi kwe kune katembe kuti papi na ndokuziviwo. Asi ndinge kunziri kumaputo here, something like that. Maputo. Wini makamanzi uri sei? Muti udze uti bhadharire makamfort kuMozambique. All right, Joyce langana ndokuudza. Kwai chiro chida mari iwe swe mari chiyadi uri mugurupu bvunza mugurupu ndo muri kuronga izvozvo izvi ina nobvunza kumadhimini ako iri kuMozambique ndokufambira mapronzi ndoati kuti ungofambira mapronzi akwai kuno kwai unopedza masports chirikozve patindoda mapronzi kwai unodla kuhwa kuti kwai akazara vanokupa dutu rawo kudai ndikati ndinototaura kuti pronzi no salad nothing kuti ndinyatsa kumafamba chaiko chaiko ndinyatsa kumafamba chaiko chaiko kwademaenda kushaisha ini kushaisha ndokuziva kushaisha ndakamboodha mabhero kuchaizvo asi handizinzira ndiwe ndikuziva padaitenga mabhero ndikudzoka tete kumwe hari kuzivi shaisha ndokuziva but handizozivi kumahotera kuzi kana muchihodha muiti zvemahotera muvata ipapo pamahodha ipapo ndo pamunovata ipapo. Kachana uri kupi paida? I think kachana kana chibva kwauriwo kachibva kuno ku South Africa ku Joburg kuno I think vanenge pari padhuze chibva kuMpumalanga tsva kuboda kare Mozambique mukaenda nende kutete munondisiya kutete unomboita chibasa unoitwa zvibasa atofunga zvebasa madhobebi kune zvibasa unomboitwa ndombonoita chibasa unokuziva wakambopinda ava pachibasa vari kunonoga chokwadi nemhamba radhimebi ezvizvi kwatongosara sviaisi hapasi sina doro apa exactly patience padhuze kubva kuMpumalanga kuenda kukomati potiko padhuze Sylvia kupa ndomufarira vedo mumhoreseo sisi aripi ariko kustates ndamuona ndozadangara kustates anasa ndamuona pacomment section aripi she's watching. Oh, she's watching. Hi Sylvia. Oh, wanzi naRuru Jones kutete kune matruck drivers hobo. Eish. Ndokubasa. Kwabigwa sei naineli. Ndabigwa. Manzi mari nenda kumuoda. Soraka. Kuti sei Sylvia. Sylvia kupa. Sylvia kipa munhu ari free ana basa nevanhu. Ana basa nevanhu haumbomuone kuti ana basa. Anoita anoita content yake kuYouTube. Ishiko TikTok. TikTok kwa ana basa nezvakawanda. Ana basa nezvakawanda kana kuti munhu manje mukadzi. Kai kumaputo dhimibhano toyana truck driver wake mawanda. Upi wacho noti pane vakawanda vadhimibhi. Unaye one here vasikana imika. Zimezina wandere. Tiri murodhu takusvika patogate andi takuona rimwe truck ndakunda kuti ne munhu togate akubva kuti seva titangire truck yangoenda mberi kwedu chete nhasi tinofamba ne60 km/h. Chifuva chete. Truck tadarika paya kwai asi mangodarika ndambona truck kuti arisira ningi amene munhu ataugwa sei rakafanana nemunhu ndakaenda naye musi uno uyu. Hai kupi? Ngati wakatoenda tsaka kuti beni musi uno. Watora ne truck. Kwai ndakaenda ne truck SIS MELLY kwai kupi amene kwataura. Ndafana kuzenga mini wewe. Hello sis Chacha, zviri sei sis Chacha. Ndikatsaka tifa kumbira tidongoro tindera kudriver tuone kuti asi munhu wakaenda dai tichita igoko nambere truck atiti izvozvo. Kwai ndakaenda ngodongorera ndakaenda truck guys.
SIS MELLY vajaireyas. Unza mbosha yakaita sei? Mwaya hamboshayi kana. Precious chiro zviri sei? Maybe manyama. As it may be, man, I watch it that good. Fortune kamango zviri sei. Anzi tione mbingaresi yedu. I want it. Bingaresi. Bingaresi. Kanjani makadiyenya. Zirizi. Ndimebvunza ndodaro. Ezvondaoda ndichaoda kuti hai ndakwana ndega. Yauye strawberry. Yes. Auchiona manje. Manje ndipapata chau chamwapi. Ukazama ice block kudaro. Ndida musikurona. Autongokurumidza Akawandisa. Akatowandisa. SIS MELLY moda kwere. Ande chiwanzi pama uchadana. Uma, you didn't put any rum, right? Akawandisa. It's too much. Yes, and taste. Yes, and taste. Ajambosiyana. Ndiro ndutaura kuti Came up well, did my the kick is not in there, so that's good. Ati amwa ichi naizigabhu iri ringaizigapu irori ringaizigapu irori chiglasi ichochi dzongove nharowo senangu kumwa zvotonhora mino zobva dzabhuloka kuti ndina masainasi aya kumwa zvotonhora kudai inharo chaite chifangomwa aidzotiye Any boy, you can just set it right now. Has a little stress, baby. Stress, you can see. Don't come to the wiki, my yama. Wait, baby. Tiffany, you know, you've got a Nakazo, but someone Nakava. Come on, to Makuni, Tony, Traki, Rakafana, and I can name soon. You got to move. Upi zvainde kati mwenda unozorora kwaipanetrakira rakaenda romusoro kunonimanyiso kwaimiraiti one ndikati ndisi kudongorera traki ndisi kudongorera traki kana tikutoinja hanzi who is our visitor andiselina kamchacha from America. This is Kamchacha. Kamchacha from America. My real name. I don't say Angie. And I live in America, and I said I'm going to get this now. Don't do maybe. Don't fara do maybe. Don't fara SIS MELLY. Don't fara do maybe. We're the best friend. Young we are sangana na ipa Facebook. Don't fara SIS MELLY do maybe. It's why guys I'm jealous. It's why guys I'm jealous. So I don't know kuita para manisho kutinda kusiya wana. Baiwe do maybe. Find your own way home. Find your own way home. Me I'm going. Me I'm going. You watch Tranisha Maria ko yo inda kuchini. Do maybe best friend. Wo mo kudumba na maupa yenyu ayo mo inda kutoroba pass. Anduma tindiri mpinga ndo badara. Ndo na limousine cha ndo kuendesa do maybe don't even worry. maadvets saka guys andimuri kuona zvikuitika panapa chidumebi chakutora vanhu vangu saka ini kubva nhasi chitogumai kumuona no more sing chero ndikaiuya nadhumebi ndototaura kuti ndamushayiwa foni yake yanga iri kuvoicemail ndoenda ndoga handichatoindi naye because zvatoipa panapa ndotofamba ndoga kana munhu odiwa kudarika ini kana guys azviti saka kubva nhasi chitomuchamuone dhumebi ndingadhiraivha dhumebi ini kubva naye kuya kutaridza kameza dhumebi kameza munhu wangu uyu wemakore anonzi dhumebi wezimbabwe patience anonzi dhumebi dhumebi inzimbabwe sorry dhumebi inzimbabwe kamuchacha andiselina kamuchacha imi andiseni namuzivi madhayari enyu sei musingazivi madhayari enyu because me I know them all chero ndakutori gwene riri dhumebizi ashaoma nyama asi ndovaziva ndosara hangu nachedza tora hako dhumebi ndosara chedza aripo mavhangira chedza when are you coming to Africa bvapo chedza handitombomutaridzi fesi yako chedza na dhumebi chedza kuita sei unoziva chedza
nangohakira pese pese kunge bhurugwa rehure unoti chiedza unozachiedza ndati bhurugwa sara hangu nachiedza haumuoni chiedza. When are you coming to Africa? I must come and meet you at the airport. Doya ndoga, come alone. Dumebi phone yake ngesingapindi. Ngina voice mail. I know my people. I know my diaries. Ndinotovaziva handitomboudzi munhu akati yaka ndinongonzi ningi akatotaura neisa chinongonzi ndinozi okay ndinotovaziva nemawandiro avo kana ndisingakuzivi hautambiri pano wepano cheche yakangoti ndine ningi kuserika angu yachitoa kana iri fesa yakutaura nena angu yakati ndonzi ningi nditoti okay petrol nilakajanga zviri sei aitatenda muzenda zviri sei nai zvako nai hakufortune ndimebibhishu akundidaro nhasi shoshoa mundu kumutadzawo maconnection akundidaro saka imi mtimbo rangu rekudhaispara moya please musandibvunza kuti kwahewe yana dhimebi because hachafa akauya futi zvatoguma nhasi hapana munamati unoita papeji rako kupeji rako kuna nwashoma pano nepangu ndotonga naimbasoshala timota mushumba naimi asi munhu mamushuri masoshala nemasoshala da kutora vanhu vangu vese sisida kudzima life aiwa swaga munhu wangu fongo iwe swaga wabva nepi iwe swaga where are you coming from you swaga go back to where you are coming from Swaga, please come and see me before I go back to America. Go back to where you are coming from. Uripi na swaga kusobaringa chiri Cape Town uri mujobek ere swaga aiwa totonombinga mira tinzo tari kupi uri kupi swaga aenda kukofuti swaga vacha ari mongomeza chadaira eskani Benilda tete Beni ndimamoyo uripo zvangu pete tiri boswaga uripi where are you ayaburisei swaga uripi swaga ndikambodzokera ndisina kukuona newe swaga shuwa ungadisapia uchidza kudla yeamerica kutadza kudla yeamerica vanati maybe matumbu angokura apa nokudla vadla vakatadza kuzvipedza izvo wangoita manyoka mutoilet achabudu tadza kudla uripi konewe swaga weudledze yeamerica pano apa unzi diaries ine vanhu manyama ine vanhu vamanyama diaries uripi nai swaga Grace G Magaya zviri sei pari sei palanso lini magoromba zviri sei vakutomhoreswa nevanhu mumakomenti soga ari kuro yari Cape Town indimhoresire uyu fete Hazel ndakadhiza naye Hazel Rue, how you doing my dear friend? Ndakukuona ndikudzoka kuLondon mangwana ndiri muLondon ndiswera kuLondon akuti nawindi ako tumedi hayi waona nawindi ako mangwana ndiri muLondon ndinozere sisimeli kuti madhairisi maimbinga rezondidai vanogona kuona mungoti tiketi racho zvose dhumebi uri kuendewere kuLondon asikana sina passport anogona kukugadzirira passportakazokwira sei ndege tichienda okay kupi ndosara kuti sisimeli tambai navo mumajairi andizivayo passport sisimeliwo futi kusangoda kuti uenda nditi aiwa kandoziva munhu wangu uyu ndotoziva naipo paya ndokwenda kuLondon kuti aiwa dhumemba nofanga kusvika paLondon asikana paina handiselina kunda ukuya kuLondon kupi inini handiselina iwo nda kuLondon okuziya here papo iwo uza kuRustenburg kunoriti tutara zveLondon panapa kwai mukuna London kupi kamuchachi ndikuita layover kuHeathrow kwai kuHeathrow airport but anywhere around kuHeathrow ndine layover tikusvika kuGrace we will be there
kanonaka handinoita hanzi kupi adaizaura tokuona nini ngori around Heathrow airport ikoko unorara paairport aiwa no ndichigara kwamainini vangu but anyway Hampton until age something kona ndiri vakatarisa papage pangu kona ndiri Hampton or something like that, about 35 minutes away from the airport, from Heathrow. And I said, I can't wait to see you too, Susan. Soon as very soon. We have it for Ningrikin for Haiti. Yeah, Arkuya ku UK. Arkuya pa ball. Kubola ningari ko ugachipa drama yako ye 55 pounds. Uchingo dona kwa America but the 55 pounds. Badara imbingai 55 nami do isema details ya pa marisco izvozvi vananzi Selina kana ima details apa imbinga kai marisa tadliwa na tume bano pedza mari katika kana guys kana ima details guys kana ima details tume bano tegera una bagara gara akaita kusembera munhu ari mudhuze kudai memu guys kana ima details kana ima details guys ima 55 pounds kai kuball vakutakira hotera aiwa kuti ubhadhari zveku mari yeibos kandai madetails guys uyo angura tsegera munhu kudai chistera chekuzimbabwe chachekuti kuyambinga ikauya mnhu anoti nama nayo kuti nama maimwana isai madetails andiselina kandai madetails yokamboda kuoneregwa ndakudzima live ndakudzima live vauda kuoneregwa wauda kuoneregwa iwe kama uda kuoneregwa klemi uya hanzi ngandibata zvekuime madetails kandichimuka ndai madetails apa ndiselina mari transfer zikadhi rakazara mari kuti zikadhi rine mari kubva pana padhume buri kuda notengerwa surprise ibingai dhume bane surprise uda kutengerwa izvozvo zviya takutombira kuti vapedze mwandotindai madondo hausi kudaira way in London muudza kuti niye Heathrow airport I'm just going to be there for a long layover niye Heathrow airport anyatsokutoziva stare pari kundau asi ari kudarika anenge ari transit for a few hours. asi nai kamira iwe vanhu vamuri kuziva kuti tikuuya kuamerica next day anombondoudza zvekuamerica tikuya kuhaiti handi vanhu yaiti kuamerica kuti haiti kugadzira haiti kuamerica serious next year yanga yati woti mabank details aite zvepalife orit imirai andigokupai ndisirei kuwhatsapp ndimuforwardire swaga usadaro shamwari swaga ndingambodzokere ndisina kukuona shamwari vari kunzitaurai kuti vhiza rinomboita mari isisimeli vari kupavhiza hariiti mari dhumebi vhiza rine zvinhu zvakawanda zvarinoda of which is now too late noti ndimei momitira rekuamerica panoya kupinda muamerica vakomana zvinonetsa vedu america iri easy pane uk nema america is easier than uk rinotonetsa vanoda mukunguru yezvinhu uk nda mukunguru yezvinhu ende vachiverifya vachidini america nokuenda kumainterview kwamwe kunoenda vhiri dhumebuyo ari right anongosvika kuti ndiri ngochani anotopinda vanoti iye hairstyle yake nefesi yake zvakapfeka ngochani pangosviwa woti ndokapfeka zvechizvi like zvawakatopfeka ipapapo takusudi nechii wotosvifamba step yechirume ona wotosvika wotaura kuti nini yes I'm into woman sleep with woman I'm ngochani unobva wava nefisa I'm running away from Zimbabwe because they want to kill me. Watapedza fena kuseka dhumeni
Anokana ndariwana visa anotoipasa. Nekuda kwangoita mulombololo. Murume akangopfuura apa during the interview process. But anofanira kutodaro because ini totogaya kutoshandisawo iyoyo. Totogaya kuti musoro inoita katodresa pachiboys chep ndosvika. Ini I can make serious to make sure that musoro ndanyatsoita bhubu ndosvika yes I'm into other ladies. I'm into other ladies. Location executive. Saka pedzeni zvinozva chikunzi yes this one is a good and give you some visa. Maybe aramba kutambo chani. But ndiwe kungangodarako kya ngataure chokwadi murodhi maunenge uri mukasangana nemukadzi ari kuti inini ndiri mukadzi I want to do you ndine mari unoramba Nyango akava nemari yakaita sei? haudi Aiwa bodo. Handiti zvinondiriita sei? muroda varume America is more difficult. America havadi nenyika muchinyika yavo. fungai America nosotiri nanini vanhu vakonda ndozove kuAmerica kungodaiso visa ringobuda chekamu ngodai visa riri kubuda UK iwe weka mazino hauizivi iwe process yeku-UK. But America ikarati. Ndapuwa account number kuti ndikupe. Okay, good. I start kuita doro tabu. Asi ndakaenda ku-UK inenge ingori in and out just for that weekend. Ndinanisaite zvekuzogara still. Unosvika unokwira ka Thursday wosvika Friday. Andi muri kuya vanhu kvari kuAmerica muri kuya. Vari vakabhatara kudhara. Mosvika modi mototsvaga ubva watana handisenda kutsvagira competition. Ndinogara nabhuru wangu anogara kusene kuBirmingham. Fetezo unogara kusene kuBirmingham. Kana kuti event yacho inoitirwa serious ipagrand kapasi pakazara madhairi dzakazadza hotera. Madhairi dzakazadza hotera. Kwai naswaga ina I do everything as long as I get paid. Naswaga. How much do you want to get paid, Swagger? How much do you want to get paid? I don't know where to get paid. Could I oh, okay. Hanzi andati munadhume pika na mukadzi kanzi andidi. Saka kuti inini I do anything as long as mari. Kwanzi ndogara ku North London. Kure ne ku Birmingham. Na ifetezo. Kure here. Because kana chiuya kumba kwako anenge mdati muwe patusika. I'm kind of azidhibhanda inofema ndanofema inofema chainetsinga UK requirements achina they are very very yakawandisa requirements anzi book background 2 hours or so apana uzara here Susan kure yezo yo yaona neshamwari yako chitenga rako zveticket yezi moyo neshamwari yako ka mongo share room driving and got a motor for more than 5 hours. Anything above 2 hours I'm flying. Motenga mungo share and unoyaurwa ni mova mashaka mshitaura nyaya dzenyuka muri 2 mota room yenyu kwanchitsvaga hotel fetezo kwai ndo ibhadhara inini iwe chitsvaga hotel iye anobhadhara unobhadhara mari iye azoshaya 55 yepinambro fete andiwanzwa fetezo washinzwa iwe uchitibva watenga ningiki chibva watanga kutsvaga dress rako fetezo As I said, asaka mungobuka ipagrandi papo panodhura angoti muri mbinge yenyu asi panodhura ngondegara kuDavinci saka panozoita mari ikoko handizivi kuti imari asi panoti dhurei kwazvotaura kuseri enji alright yes panoti dhurei kana tisakanga panakanzi pane mahotela kwandari ipapo asi iyo igrand inoiri kunzi ndo the most expensive kana ndisingakanganisi obhadharirwa nembinga don't want mbinga alright yes I love you mwenda hangu lagda ndibononakigwa ndikasvika London first day ndotanga naenda kutesco ndomboenda kutesco ndonotora maselfi ndiri patesco ndichipinda London ndikutaridza itesco vanhu vari kuafrica ndichakutaridza itesco kana ndasvika kuUK ndichitenderera mutesco ndichikutaridza mutesco chimurotsa vanhu vangu vanoshanda mutesco myani tozobudamo manje chitanga manje vamwe vachiti haiti ndensheja 500 kwina izvozvo kuUK mazviriko hakuna zvezvana jobepi zvemustreet anosungwa hakuna kwai zvinorejistiwa
kusina work visa ibasa ka ku UK iwe constitution ibasa saka ku UK unenge usina kuregistiwa ibasa unenge usina work visa unenge work visa nekuita chashashawo ichi chashashawo kwai bingaresa mudi munhu anofamba akatakurira handbag yenyu here vanhu vekuafrica kuguma makaoma vanhu vekuafrica une mari muakaunti handina handiselina mari kahandbag akaojiyaka ichi hachisifekika ichi hachisi chifeki ichi hachi original ichi ichi ndechekutekere ichi ichiteki nemi chioji here ichi taura iwo guys chioji here ichi ioji aiwa ungambatifeki zvevo chioji saka ichosara ichi chioji wagona iwe chindosara vonazvo ichi chioji kwai zvakazara madha zvii zvakazara zvechihure izvi ndozvandikutaura kuti maybe kwai zvinoregistati kubasa here work visa unoda kuita work visa rechiashawo ninge rakatonyugwa kunzi work visa dzisiwanise night walker Johnny Walker tumebi Johnny Walker night walker zvangu zvinoita chop ndobva ndauya ndochingorova ma500 US ma1000 US wakabata kuwaiti nechingoita zvemari chete umbodzoka kuyaitiwombodzoka chidongwerera chete ndichiisa mari pasaidi kuri kunaye sikwatira kusi kunaye kumbona senteni kuwa kusi kutombona yakana kwai asima musi kuguma handisati ndaguma ndada kutanga kuguma toshaya ndogumei naiwe unai wachi yakapfeka unai wachi yakapfeka unai wachi yemurungu yakapfeka chi20 rand iwachi unai wachi saka ndoshaya kuti ndogumeiko arikanichingomurega ine zvinhu zvake ndoshaya chekuguma because zvinhu zvacho occupation bishu ikoko mataura occupation hanzi nakugwa mimi haisi oji mama serious here mwanangu haisi here kwande kumbeombingendere maona mameseji angachipinda kumessenger makaure odridodwari handiti izvozvo handiti iyoyo handitambe iyoyo handipindi handitambe iyoyo kutoseka zvedi kana ndichida ndogona ngotora angu but handiti izvozvo ndogona ngoti asha ichindosara nacho ichi but handitambe iyoyo handiti iyoyo I don't do that kwai zisimeli nzela kuita sevaya ndikukumburisa zvinhu murodzi nekuda iripo here apa mawigi asati asvika akati chakutumira ndianigara zviya Dangen Brian wati chichi Daken ari kuGerman alright ndine namba yake chakpa ngemawigi kwai piwa watch unowana mbinga sokosi lemori isatidi zvokutorera vanhu zvinhu gaisiatitoreri vanhu unopuwa hatitoreri vanhu moti ndedaida kutora timu rangu rogara chiya kunore kuuk ndaisavatorera foni yangu iripi ida kutaridza ifoni yandoshandisa maoni imatoona foni ngavatongoona iyoyi yatinayo iyi una ifoni moti ndaisavatorera maiphone 14 una ifoni moti ndaisavatorera mafoni moti vangazobaisa nyara vaitonyara kutorainotaura kuti foni yachembera sei urikona kamera iyi but hatitori togutsikana nezvatinazvo totofamba newaya mafoni izvozvo zvifoni izvozvo tikuri kufona totowhatsapura ndikuseka hangu peshedzi muchokoti aenda kunola kuti mudhumebinyandigona kuzviita kuti mameseji adzii thank you hanzi ndimevhuramba kana ndoprofita sumi waenda kuamerica apa pahonyepi kuamerica toenda vanotiitira mapepa vanotiinvaita nokuamerica kunaka zvemainveti ndikuna singekuenda kuuk ndizvo hatidi kuzogara kuamerica isu
aiwa tisikuya kuzogara kwaisu aiwa iso yakoshanya hatiwi kuzogara tigari kwaisogara kuno kuafrica south africa ndo yedu hatiwi kogara kwaisu tosiya muri here kam azviite iye asi kuno kundezvore ndoda kudzoka kumaini izvo zvazvatodzokera ndogodi aiwa handiona todzokera mbakako saka iwoda kuti sambotigara kuno oda kuti tiye kugara kuamerica ndoda kuye kuzogara kuno kuamerica ndaneta ndagarisi kuamerica iwewo hakutogona kuzviandastanda toda kudzoka kudzore kumba kuno isusu kuya kuzogara kuchaka tingatopenga ini vanhu ngazvigoni apa zimbabwe bamba ribhoma ndanimbodi kunyeperai kwakuripoka zimbabwe kwagaronakidza ini tinouya kuamerica ona touya toshaya tovhakacha totendera toonana kana tombopatapera zvibasabasa tongadza zvimari zvedu todzoka atoita panopera 6 months evisa dzedza unodzoka muri tocheti chete hatigariko hatigariko kana vanhu vari kudiaspora mukawachiti tikuda kuuyako mirai ndigare ndagadzisa statement ira nanozofunga toda nogarako mukawachiti tikuyako guys musatifungire yu tikuya kuzogarako tei tichingoya koshanya kokuonai tongodaidai kana tichingotsvairatsvairawo zviyadhi zvavari tounganidza zvimari zvedu todzoka mukawatati tikuyako musatirambe michitovariko kuzogarako hatigari techingoyedu kuona ti mhuri dziri kuno techingoya kokuonaiwo nemungotsvaka zvimari totsvaka zvimari todzoka mazviwa kana tikatikuya musatirambe tisi kuzogarako dangotora mari todzoka kana ndimebhika wachida chimurunga utanga wabvisa dumbu iro vapana mwarunga vasina kana basa iye asitorina pasipoti yacho uda pasipoti nadimeni hatorina kana pasipoti dimeni iona turiswa pasipoti aiwa gaisa mukana chiti tikuya guys please musatiramwe will be coming to see you and to hustle and to come back not to stay there aiwa hatigariko chero mukatona tiuya tiri 10 musafunga tonhu vazosara vatimboi kogarako titangoya kupanda chete kotsvaka kuti ndiripi kune line totoratora towana zvimari todzoka hanzi muchagara kwenyu mother ndiri kunamatira mbinga ya muchagara no haina handigari swema aiwa handigari kunze kwenyika handigari kunze kwenyika ndinoinda ndoda kuinda nchidzoka aiwa kugara kwahandigari kugara hatigari tinoinda tichidzoka hatigari isusu tatochembera kunotanga kunogara kuti ndichiitei life hazvigoni titori right kuno totogara kuno isu titongoda kuenda kushanya chidzoka isu hatigari kauya atore mari yake tinde handida kwezvekudaro ini timboita one more kadhimebisataenda ndekuzvekudaro ndino surprise ndo yakutononoka zvedora ndichani mwoyo wake wave uku mwoyo wake wave kusurprise segaitinde handibvi ndizoku ndine bhatiri ndinambona bhatiri racho ri pachiro 50% asaisi kuchaja 70 something what is it for it's okay tofamba tichaja akwari kuti wakoshe ujesi mune mune maprogrips angu ndeyakeli aiwa kana yakeli mashort rips for Kelly ndimebhi wanonokegwa kuti tibude munhu ainde kusurprise zvondogona ngotingoramba takagara munoti regai timbomwa svika mavhagwa mashopaya tichingoti ngatimbomwai kusvika kwavhagwa kwai dhimebhi wakafamba sei kwai wakambonunga here aiwa ndaindiri pakuzorora ndichirefresha nyama singati zvekunhunga ndaimboita ndaifambaka neclasi manyama
kana une plasma nyama unombodzikama so ufari kuti ungozvifumura so pavanhu hazvizodi nozvibonyepedzera kuzunga rako uchiziva kuti vakangoti And do you guys take US cards? American Express. No, MasterCard. MasterCard. Okay, so we should. We'll try. Hey, atakushandisa maMastercard yeAmerica. Moshora. American Mastercard. Tuone biri irasvika pamari. How much is this bill? It's not much. Okay, yeah, it's not much. It should be just over $100. US? Yeah. Okay. Mari. Tuone. Haina kuwanda. Saka restaurant is very reasonable. Yeah. Very cheap, 1,200. Did you break it up? It was supposed to be on one bill. No, what I need is for you guys to write your name and number at the back for the sorbet competition. It's a 1.5 gift voucher, so it's alright. Saka sitanyora rangu ndinyore ndisara kuno kuti ukazofonekwa iwe waenda uko kuAmerica. Ukasara wauya utozonyorerwa ndawina ngatinyore zvangu rangu apa. Ngatinyore rangu chero basi. Hanzi for drawing to vatatu. Dandarohwa nehanda Kuti chi? Smelly diaries. Competition ndiko na udowina kapa. But pane mari and my number. Yes. Hanzi, how much is the money to be won? Amen. 1.5. So that's, just over $100. Changu ndanyora. Ndiwe dhume pinyora chako. Unangowina. Yeah, zvakuzviri too because Okay, so kuno. yeah, you And Finance sandiseri na dhiwe pinda kutsvaga murungu anokurora usezvipisho. yeah. how much is 20% of this? 10% it's 126. chero akanda kudona ndichagire 120 rand. Should we say round figure? 130 rand. 120. 130. 130 is 10. And then 20 10%. Oh, you want 20%? Oh, okay. 260. Inga nasi wachipura. Nasi wachipura wena kuseni kuno kudu watogwina 260 tipi yoga. 2 yoga. Yonga nguya kasoro wadzingongo watane makastoma muno. Viki kusiyaka nyika kanaka kaka. Ayo yakachipa restaurant izi 1,000 rand chete naimi. Siya South Africa iyo siya masipatlo chinda kwa America unowane pikota. Yeah, but nanchira kuti gasipatlo ndisandaenda vedo. Unowanikwa here kuno kumasipatlo. Ninda nayo udla mndege. hanzi nevanhu taura hako kuti kwai yakachipa indiri kutovhunduka iwe vari kutaura zvokuti kwai yakachipa ndingaiwa 1.2 murestaurant iri 3 nedoro aiwa yakachipa haangataure chokwadi guys nedoro aiwa yakachipa very reasonable very reasonable wamupa tipiri right ndiri kungoda murungu chete chero asina mazino chero asina mari chaanongoda murungu chete murungu ane mari as long as ane imba kuti awane kugara kwete kuti asina mari zvinoda murungu ane mari maitatenda vanhu 3 chikafu chevanhu 3 nemadhirota chikafu nedoro ipapo aiwa chakachipa. Going back to the States tonight. Thank you. Are you married? No, I'm not. I've got my brother. Guys, I wanted to get married to my brother. She's very pretty though. She's pretty, yeah. Very pretty. Thank you so much for your visit, lady. Okay, thank you, babes. Good, baby. Ndokusira kachikomechi Louis Vuitton. Anyway, Maska. Uyo. I can actually get you the bag, not this one. I'm hoping you should take a bag in Bombay. Louis Vuitton purse. But Naruko UK, Zakachipa Kuno, Karamaya, empty than Tifari name, Zakachipa Kuno, 1,000 yet, Zakachipa. Good to make you better. Daisa nikikiri aiwa awindi na shusha kuti unoenda oga zvaita ande kuti bebi chipedza kadoro rako rasara iri chingoti gudhu upedzi chingoti gudhu chipedzisa zvongoti kachu naingoda kusiya mari naiwa zviti zvongoenda mudumbuwana anozvoenda mudumbuwana chingoti kachuka wani chingoti kapu ngoti kapu rutsu
Asi kana ndakanganwa lipstick yangu nandiri zvofamba ndisina lipstick pamuromo. Tenga murodi tiri pamuhande. Ngatinde kusurprise yatende itose. Unoona surprise ana dhimepa. Ewika. Ngatakure zvose damutengegwa surprise ngatakure zvinhu zvose. Kwai dhimepa nekukwauda naye. Kumtona here kari kwauda naye. Hai tichiripo tonanga papi. Bye. Handisi kumiranga ndiri kuti asaka ndekupi kunotengesa surprise yako yari kuda isi pakuenda kusati kwanaye wedhimepa. Hakungashoke makula kunoku. Ande you shop ira apa inowanikwa mafoni. Atiboisa katika kumoto. Okay. Yeah, uri right papa. Key yacho iripi? Where's the key? Mina ndimbotsvaka key first. Hey, mvura inoda kuya iri strong. Iyo ndavhura. Kuda kuya mvura iri strong guys. Damn it. Ndavhura. Vhura. Vhurai. Hai, vhurai mani. Vhurai. Vhura. Avhura. Hey, denga ratsama wena kunoku nasi yedu. Senga ratsama denga denga denga. Asanda kia. Denga goreriha. Icho. Sanmanan. Ayiko shop ya makula la. Iripo iri kupi? Inotengesa mafoni iripi? Iripi makula ndo kunotoita iri kupi? Ilala asambe nikona lapha makuleni. Kumakuleni kwa kuna shop makula ndengesa mafoni kumakula. MTN inodhura maybe. Hande but kuti MTN. Unotosha avatengesa zvifoni zvemanga manga ndo zvinonetsa. Haitengesa zvifoni zvemanga manga. Handi muwa yatauga ya taona ndanga chi. Chifamba mberi tona. Step yemunhu uyo. Step yemunhu aripinda kunotsvaga asylum yekuenda kuAmerica nechingito uyo. Nechingito iyo. Apa ndoonekwa nekamera ndakaisa palive. Murege yapinda pedze shungu pinda mukati umu. Pedze shungu. Ndedzi. Yakanaka iyi. Yakanaka iyi. Ndiyo izve. Ndiyo iyi. Ndicho ichi. Ichi kai ndiyo ichi. Okay. Chite mari. Achakachipa ichi chiri right. Kana 23 imwe. Yakachipisa. Ini zvangu ndotoda opo yakanaka iyi. Manoridziwo wewe usahudaro iwe tuneti. Sodezona uchidaro. Ndibhurumedzona kuti. Ndibhurumedzona munhu. Yakachipa kuti. Ndaitimboona iri kuimari Galaxy A30 kana Chimbovaratidza yawinayo right now ndatimbona uri kubva foni yaDhumipi ainyatsotaridza kuseri kwayo. Foni yaDhumipi anyara nayo Dhumipi ndo foni yaDhumipi yari kushandisa right now. Ndo yadisa screen saver wena. Asi Dhumipi ka. Right, my price I have 14. Why Nova? Why 61 and this Yeah, and this 3.2. And the only reason I'm buying Dhumipi phone yake ndanyatsokuuya nayo phone saka phone yacho yakatorwa kuZimbabwe vanhu kuZimbabwe vanotora zvinhu vakasvika ipi ibuchako watuunda mapicture straight takotisa picture quality puwa uchango tisembla kuti nobudisa quality ya picture straight. Oppo is a very good phone but ka Oppo kachona karipo kodeka kakanzi Oppo kwa A17 kudiya mhene chikaita sei Nayo kampo
ikuita 3.4 munondiguta nhasi kwai boyfriend manyama atengifoneri zviri kutaura zvekuti unenge utopuwa saka zvinhu zvisingaenderani neyo inayo asi nhamba anozoisa inopinda mamwe anopinda 2 masimu mamwe anozoisha anongoshamira namba irimo kuti akada kuisa imwe foni umu ikafa pane pasina garanti yekuti kana kaisa imwe laini line asa muna vanobetsera kai muno uri palaini ko galaxy iri kutaurwa nevanhu vapa vanzi galaxy manyama galaxy matuicho magalaxy dzimwe dzedzi dzama muchimbotaura dzekuvharavhara dzedu dziya ndo dzedzi muchitaura but sewe sembinga unogona kungotengera mbingaona I want to see Samsung Galaxy. Cheap. Yeah. I don't have the live thing. Yeah. Which one do you have? I don't have. Well, I have it on stock, but I don't have the live. What do you mean you don't have live? Okay, so I have it on stock. You want to see it, right? Yes. Yes. So I don't have The one Oh, for like samples. Okay. So it's that size. It's exactly that size. Okay. So this one. So that's When I SIS MELLY. matimboona kuti maybe uri pabudget kaiwa Yes. saka i4000 ikuza mari 3.6 3.6. 3.7 70 ndochi pane AO3 aina ntohwisisi antodzihwisisi pane AO Saka iyi rava 2. yeah you're bomb AO3 kala zina ndizivi AO3 ndo iri kutaura kunzi kumberi ichi kune vanoziva nandiziviwo vanayo Galaxy. ndio inafamwaira havaisi vanayo okay Do you have this one? iyi oh A03 what colors do you have? Black and green. What Black. do you color? Black. black Yeah, ndo iri is. give me a black Kwamaline zvamamuchitaura zvemaline zvezvo. SIS MELLY Hanzi ndasiya motikari license isokei ndisiya moto tinotora kundikangoshandisa yangu unobvumeri yangu Can I, since I'm going to be purchasing it anyway. Yes. Zvino vanobvuma license rapamerika. anotora O3 ndo yaakutotora O3 yo izvo Kuti maybe verenga unzwe kuti zviri kwanzi chii. ndo zvikutotaura anotora O3 galaxy kumberi alright okay Because Jimmy kako kaike shamwari ndaramba. Semunhu ane page rake so anofanwa kuita malive ake Ndakamira parai. because hazvizodi kuti aite live. ko inonzi Hawaii 4 inombota mari komunhu aya maflip gangotiwisa wake kutarisha mari tingohwawo tingofadza zheve tingofadza mazheve and check network is not slow the guy told I don't think so mira tinzwe the guy tinzwe nawe Hawaii Y70 Oppo Reno 7 what symbol phone de phone ndo inonzi phone Galaxy. outa Iyi ndio ndichakutengeresa SIS MELLY. anzi yakuno it's not logged network logged Well, SIM 1 is for MTN and SIM 2 is for any network. okay yes sim 1 unotofanira kuti sane MTN line ravo both she has used MTN only
No, I'm saying you need to use a bread. Oh yeah, yes, definitely. How do you like Mumpa Mare? We are doing it. Kambrudzi. Varada passport ndasiya passport kumba nangomza wallet chete ibara Not chukwa changu. Tushasa license yangu ini. Tushasa license mayandura. passport ndasiya kumba Hanzi inoshandisa any rimwe line asi infange ine rimwe line re saka inopinda ma line 2. Hanzi chiti pa ukambudzi to maybe Asikana. skada shame Hanzi bvunza izvesimlock please Ndizvo zvaataura wani. Okay zvesimlock ati rinoshanda but ndinofanga sim one inoshanda neMTN rimwe line anogona sara anoda. Koma flip now. Sorry. Flip the flip Galaxy flip what was do you have them? How much? Cash. Wait, I'm not going to burn them because obviously it doesn't work there. but if you were to sell the They don't want to sell cash because vada kudzira manje still mema uyu kuti want Yes, yeah. Can't. 34,000. Hanzi 34,000 Vanenge vaida kuzviswereti kuti mari yacho want daka 34,000. unogumisa kuma 50 paunozopedza kuibhadhara Yes. varoda kutomekawo iyo Hanzi God bless you come church oh thank you I love Dumebi like that you people Dumebi Bowman Sis Melly makamuonepi Dumebi uyu Mukufamba imomo. Mastreets mukufamba. Hanzi God bless you rich auntie. I wish I was rich you Rich people. and you I receive. I receive ndizvozvo that's how you're supposed to respond Kwati nombera tusabasota rakati pisa edu pini ndiana pin up. Hanzi chini Kuti yaishandi. Kwati maybe nditore so passport. ndirakare munhu wepassport Ngati pisa comment yako. Yabviswe kuti chirinda iri. Arikuta kumanya uyu akatenga wana foni yanda. Akawana foni yatogwa nomwe munhu. Arikumanya uyu akaita kumanya uyu. abva touya nebhegi racho Ane bag racho rose waenda kutora wallet wauya nebag. Icho. Milka, hello. Oh, ndiwe ndakatumidzira mari yematiketi. Milka. Milka, how are you, my dear? How are you doing? Tobhara 00. Tobhara 0. Tobeka koma. Tobhara 0. Muri kuona bhegi ndakatengegwa nemadhairis original leather og leather ndakatengwa kudebheni ndakapiwa nemadhimini ekudebheni batapa mbotsvaga kikiriya mbotsvaga The number, do maybe your phone number? 062 ipalaizi 086 watafoni zvakanaka dhimebi Haitizi phone nde yako. zvandoona pano 3216 Mata muda kuda nje Sis Melly. Hey Sis Melly, here's the maybe cannot stop smiling you people. handisi kuziva kundoita zvetomboita munamatiri chaicho chimboteerera chimboita munamato hatidzinei tinamatire mbinga awedzere makomborero pamusoro pane zvaaita izvi zita renyu baba tinokunamata isu mwari ndinokumbira kuti mukomborere mbinga resi yangu iyi muiwedzerere makomborero pane zvaaita izvi ndokumbira kuti muivhurire injini yemagaraji panopaka malambogini next time paachadzoka chindinongedzera mota yelambogini iye achifambira mumhepo chete neyake yatinoti jeti chete mukomborere mwari mumuwedzerere makomborero akawanda kudarika zvaaita izvi nevese vamwe vose madharisi manyama wedzererai makomborero mwari tinoona Oh, the black one. the other phone kune vaya vari kuti vanenge vachikoshesa vachitungamidza satani aiwa ndinotika satani murevi wenhema dhumepa kunoita live achava manyama mwari vachange vachimutungamirira mbinga dzichiuya
kana ariwo makore angu kana dai ndaina mata 104 torai mamwe 20 zvinise kumbingaresi yangu mutapudze kune makore angu ine kurarama mbingaresi yangu muiwedzere makore ekurarama padopawazoipa uda kutora makore ako kuti torai makore angu ise kumbingaresi irarame makore akawandisa musingakangamwi kana ivo sisimeni vacho vakaita kuti ndisvike kapadharis aiwaka ati ndipe makore ako mudzi ndipe makore ako ava ndizovapi makore ndipe makore ako makore andizovapi anozopera ose ndikupa mbingeresi makore angu kuwedzera ikoko makore nendibose kamunodidawo madharis ndichakupa yangu gore pamakore angu ekurarama mwari hachina makore munhu apedza makore ose chingomutorai next year ngaachingoida hake zvinofuna nozosirani sure akuitiwo madhira semunamata chita amen ka usati wavhara munamata tanamata madhari amen amamona zvaita hanzi lotapa hanzi tiratidze ifoni yacho chiri muprocess yekutomboitenga uyu munhu akusvika mu500 apana mwazvisvika manje manje saka hanzi tipewo makore ndakupaiwa nemakore ndakupai makore 1 ndikuperekedza ruzi manyimwa kukuziva ndapiwa phone plus dibag kadai phone plus dibag kandai masters ndikudze zviri kuitika kandai masters guys kandai masters sisimeli ndavanyima makore ndapaimi munondida sisimeli ndavanyima asi ndati mwari avachengetedzi maybe yako yakanaka akamentioned maybe mine ndikuratidze iadidas metitange uku akachena kani uzvo icho chinhu chakabatana chichidhu maybe chimufunge kukana wapa basa machidhu maybe unenge ukaitawa kudi chimirai muone up close apa muri kuona adidas paroko apa adidas ona izip onai patracksuit pacho apa adidas kubhutsu zvairo yapera asi puma achapakatisa hauna kuiwacho chete ukacherekana kaona ndindewacho chete nemapuma asaka ukatomecheka because t-shirt puma chena dhumebi dumbi munenge uchingokomplaina zvako zvedumbu rako apana hautori na dumbi ukona matumbu ari kwedu uko unoramba iwe kuvai vanga vachiti ndirodhakwa mavepi kawani card but as do if I will invite you to stay with me for 2 nights in hotel. That's a silly. Oh, what's she doing? Jobbig is waiting. saka zvinotokwanisa here Yeah. okay Jobbig is big up waiting. system. No, that is so we don't have like this load shedding like this. But every time I come to Jobbig, there's no electricity. The robots will be off and that's the blah blah blah. Now it's gonna be from here. saka for how long M1 to M. magetsi aenda kudi 1782. 1782. or you can type on it this type I don't know. akutohwa kudai atoita live ari pafoni yake That's 20 by life. Yemanya phone yake papage reni. ndodo abvadzoka ndodo ndaane foni nyuwanyi wazviona zvinoita madharis
phone new and new one zvinoita madharis mazviona here ndodo No, not West Rustenburg. phone manyama inini mazuva matatu andambogara Honestly, every time when I come to Joburg, the robots are talking, I get to sick with there's no electricity. Every time I come to anzi Joburg. guys tinoda western union pabhora apo iright papicture maybe utiona kuti foni yako ikusenza tisatamuna mama ungangotengeserwa chiri chicheka cheka nokudzira okay kuti vari kuvhura So we just came to see her before she leaves tonight. varidzika foni yako ichivhurwa dhimebi foni yadhimebi venewe No. Wait, what? Here, the load shedding. No, we don't have to see. We're going to, because she's leaving tonight though. But I've been here for a few days now and I've experienced it. Let me tell you, I was getting my nails done, and then the lights just went off. I started screaming. I was the only one screaming. And they were looking at me like because I'm not used to it. You are in the first world countries, you don't know this. Oh my God. We are in the is it second or 50 or 100? I don't know. Last stage, so. And actually the person was like saying yesterday, going to get actually so I wonder how we going to going to come. Really? Because no heater, because there's no electricity, maybe firewood. Can you use the firewood? Guys. I pity you. Hello. My flip a camera. What? How do you flip it around? Do maybe. My flip a say, wait, I'm going to tell you. Okay. There we go. What to do with the phone? That's down to go China. Zine phone yangu so phone manyama so ngodo manyama so abati ufule manyama I bet it's the first time you will take your phone in books. Ajera take dzemba fadzino yakubasa kwavo kumushauri. Acha. Because I this is me. Aiwa sisi metivaratidze yenyu yamuri kuzotenga manje manje metivaratidze sisimeri vakutenge gwai indiri kutengwa mo izi riyo inonzi chii Galaxy S22 Ultra aiwa hanzi inokupetwa but iyoyo vati hanzi havana SIM one, she's going to put SIM one. So if you want to put the other line up on this, pastor SIM one. ngabva ngoisaka izvezvi so Actually, I'm going to go ko yaibva yasinze right away okay ndopenda akaita live inenge ichitifona okay so you guys don't sell the lines ekamuromo kaubere I'm not worried about charger musati kantora chaiti inotora zvasiyana tune zvaingandi sezvauri so zvandisiri kunzwisisa ka ndezvakudaiwo uyu foni iyi madi kumuwandira phone number yekuti awane pafoni okay ndomasikira yacho okay she said don't worry about putting it back in the box but save the box though charger irimo zvese and saka unenge kuda my headphones or something like that and kwaudi screen saver and screen protector inenge irimo okay kuti maiphone imari finish atopa phone maybe uyu
Name then the sensor toilet. Iri kuti hotel zacho. Kuti mudzokera ku restaurant patambo. Chero live gari chatomboita kwanzi die mbinga ndoda kuendawo kuuk ndigoita mbinga and blessing vamwe iwe kana uchinge watosvika kuuk unobva watotikangamwa iwe iwe fei wakafuta kuchikangamwa kana uchinge wasvika kuuk iwe nema zvongotagwa nemuna ndingasatoenda kuuk tita kuti tikona ifeiko zvazvawakatipromisa paya kwendisiyana ineni I've got my family to take care of ndokutengerai drinki kuti ndambapedza kuchengeta family dzangu kusiyana ineni iwe ndozvawakafita iwe fei iwe tiita isi Phone manyama. Thank you P. Kwambona here bhutsi yangu P. Kwambona here bhutsi yangu P. Takaenda. Eka. Takaenda guys, buy boots. Buy shoes. Takaenda. And now, for a Nika, I hate that hero complex you person. Who had the phone? That person has a hero. Who had the phone? That person has a hero. It's not like we even wanted to do it for life. It's not a hero complex that they No, for Nika, listen, let me tell you. No, for Nika, us here as diaries, we don't have that thing of the complexity and whatnot that you think is happening. Us, we do things together with the real diaries. Yes. You are not a real diary, so you might not understand. The real diaries, not even if we eat together. Tikatotanga kuita zviri fani kuseka. Tikaona accident, totobaya live toona zvikuitika. Tikaona ona ichimota icho guys. Ona chimoda icho. Tikatoona nochitambata kuita izvozvo. Ndozvatinoita pano. How much are those shoes? Chine ndikutengesa boots. I told you guys, boots is only 600 rand. 600 rand mchando muno. Chinjinotikwa nemotikari. So zvinongozodependa nemunhu kuti iwe wazvitora nenzira ipi. Anoona because Dumebi was so excited. Yes. And she's the one who requested chiti amusi kuita live ndichidla here and tikabva tapressa button racho because she requested tikatopressa. So kwatiri isusu ka tinoteta ubenzi toita tose. Saka sorry my dear sister, my lovely sister. We are used to that. We do that. Oh yeah, tell it. Yeah. So we do that. It's not a big deal to us. It's not a big deal to us. And it got no force renyika. Kwatiri it's not a big deal. Atitomborana moyo kuvhera na ufunge tiri kutofara. You see ukona zvaitika apa. Ukona zvaitika zvotengerwa phone izvi palive ka. This will inspire somebody else. Achabvawo kwanobva achiuya kunoku kuti ndichapika umwe munhu andonzwa umwe munhu achiti next time kana ndauya toda tumire na my comfort achada kuita ari kuitira umwe munhu ka has she's not doing it for herself, she's doing it to somebody else. Saka kwatiri zveshe zvangonaka blessing achaitira my comfort zviri much more even zvaitikwa to maybe. Saka ndiwaona kuti panenge pasina kuvhairana kuti but inyaya kuti they are inspiring each other kuti vasinawo vaitirwe. Dumebi anga sina phone. Dumebi never, truly speaking, but pamberi pamwari Dumebi never owned a phone yakatengwa new one in box shop. Anga je ajera dzekubaza arikachibira mhere dzake. Saka unoda kupinzwa mu-MTN otengerwa shop ka kwari is a big deal anoona. So she wanted it to be uyo tora selfie we tora selfie icho zvako zvaita icho ndapinda takaenda indinayo phone makwana live ndida kuti uyaipa live kwanzi nasisi Melly, you say I'm not important. I did not say you are not important. I did not say kuti you are important and I give you money as well. Which money do for Nyika? Because probably you are using a ghost name, so I don't know which money you are talking about. Can you tell us how to tell the people how much you gave me, when, and your name, so that we remember you? Because we don't know. Are you Anduana? You are using ghost name, so how would we know kuti do for Nyika ntiningi? You tell us what is your name. Tell us I gave SIS MELLY 50 rands, 50 pounds, 20 pounds. So that people can know, because here we do things together. Tell them, my sister, because me, I don't know who you are, because they're using a ghost name for Nyika. So I don't know. Hans want to defend my street. Okay, my sister, thank you very much for defending me, my street and it. But I don't know who I'm talking to.
ndikungoziva rakanyogwa pa rakanzi dofo renyika saka ndoziva sei kuti ndiwe anende mustriti pacho ndendisima handizvione but at least ndakuziva kuti kune munhu anonzi dofo renyika ghost iroro rinondidefenda mastreet so dofo renyika I love you but who are you kwanzi I forgot I'm using yes you're using a ghost name saka how would I know kuti ndiwani dofo renyika how would I know waona handizozivi kuti ndiwani asi wazoya kuseri majoti sisimeli ndini ningi ghost riyaderagona so zvauri munhu wako ndobvara zati okay ghost rako anoona because pane pakatoipa hanzi ndokumbirawo mari yekubhadhara funeral policy yangu 320 okay my sister as much as I would love to pay for you andinawo inini hangu personally andinawo indadongo yakoona shamwari yangu iyi because shamwari yangu for years kubva diary zichivhurwa she's been my friend she's my customer yemafuta andonditengesera mafuta even kuAmerica saka ndiyo ndatongo yakuzoonawo hangu atosacrifice that let me go and see but mari chayo handina ndinoenda kubhadharira polisi yako mufana wangu hapana sha andiwana handina hanzi nasililian I'm inviting you maybe zvakaoma nemiwo sisirilian saka majona chigemichi mubve mandidhilitsa namba yangu ibvai madhilitsa namba yangu kuinbox mubve mandibloka please guys madiaris pamberi pese makateerera muchinzwa can this lady Lillian Liwayo block my number and delete me now she wants to stay in a hotel with it maybe and leave me behind please block her block me oh block me please block me hanzi unogara which state Tennessee. I live in the beautiful Tennessee. Anogara ku Tennessee Gino man G ari ko ku America ipava mutona pa uya mbinga yachati dumebda tusiye chibasa chako ndakuisira 15 grand ye unorota ndiroti ichi chiri kurota chichifamba ndobva ndasiya chibasa ichi chiri kurota 15 manje wona zvatoita isi padairis ndira tikurangarire tinokuvunza business idea yako ndotaura tobva tanokutengera zvanoda hatikupi mari because tikakupa cash unomwa chii black label unomwa black label saka mari yacho kana wataura business idea ukapuwa mari yako isitointa tonohodha zvinhu zvako tokupa and I know what it's like to be a single mom yes kitchen way yes and I love you so much Sisila ndichakudii Sisila hai bye madhilisa namba yangu bye madhilisa namba yangu right so I was still here or we going now where we because going? you My friend, I don't think she's coming. And we were supposed so you still want us hang around no, you can. togara kure izuzha I know. takuda kuti chimbunduruka iyo yakuya mvura inotibatira murodi takaenda hanzi kotume paone atengerwa shamwari MTN direct mweya dofore nyika kwewe kunitengera ufonirini ayo ndikukumbira I'm asking for dofore nyika from my ghost I'm pampering from dofore nyika from not from you ashao diaspora futhi diaspora diaspora maghost akawanda madiaspora okay maghost akawanda madiaspora ugara wakazviziva izvozvo they are diasporans izvo itsvakurudzo dzatakaita tikawana idzodzo kuti maghost mazhinji idiaspora anyway mimchiro wepa dofore nyika please can you please delete my number on your WhatsApp please don't come I want to maybe to come to Europe. Yes. Nae moti amudishuriri. Moti amudishuriri nae wenda for nyika. I'm busy talking to you and you are busy inviting to maybe to America to UK. Eh? Mana kana passport munushu. Arakuya ku America. Asipinda kuduza dofore nyika she cannot come to UK. I've got her first. They want to Tadya isu ataguta isu. Kyandotora mateka away. Hands I will pay all bills. Wow. Maybe open up. Can you go to London? Kwanza kwa ya kulanda ndatu so testify and ndokutama ndatu yekuno kundokutama ndobadara bills ese. Serious? Ndinatanga naye arikuya ku America. Kwanza mbinga yakashinga mu SA ide ndiri ini ndiri kutokwata kufamba chaiko nandiselina. Anesu zvesu anesu maginda kuri ajaira saka hapana zvingaitika pangarahwa munhu nhasi panarahwa munhu
Aiwa, but aiwa ku-UK border ndinatangana naDumebi ndezvenyu. Kwanzi newe chiedza newewo. Kwai chiedza is for USA. Waone chiedza ndozvaro. Ende mocho. Asi hamuna mbovhera makati sisime limbo yai ku-USA kunoku. Sisime limbo yai. Saka ndoenda Dumebi mota iyo. Mota iwe. Unofarira foni ukazifa ukaisiya ndikaitora ndikapa ndodo. Iwai guys. Saka indochindangu kuCanada muri kwere? Canada are you there? Canada ndiunzeiwo. Ndoenda kuna zuva. Mnin'ina wangu. Vei manhu veCanada muripo here? Aiwa anayo passport sisirire ndikujoka anayo passport. Vanhu veCanada muripo here? Please people from Canada adopt me. Canada please, can you please take me to Canada? Me, I don't qualify to go to USA as they are planning. You can see they are planning for this show to go to America and UK. So me, I don't want to go to UK anymore and to America anymore. Canada, are you there? Please. Are you there, Canada? You may be. Yes, that's good. That's very good. That's very good. That would be very good. That would be great. That would be very great. Guys, so me, Canadians, how are you? Canada, I love you so much, people from Canada, Australia. Please adopt me, take me there. Take me to Canada and to Australia. These people, they don't want me in their countries, USA and UK. They don't want me. They don't want me. They don't want me. So me, I'm not going to read your grades. Me, I'm talking. Me, I want to go to Canada. Guys, me, I want to go to Canada. Yeah, I want to go to Canada. My Canadians, where are you? Please remember me. Oh, remember me, Canada people. I no longer do me bimota. What is the next shot? I want to go to Canada. I got my fridge. I'm not to Norera. My fridge, I'm not to Norera. Once tell me how much is needed for business. No, she must tell you. No. You must tell her, go and write down your business plan. Yes, you bring it, we give it to her, right? And then we see good business. My ideas. Then in Maria was so we are what does you know? Oh, Tomutaridza, oh, Tengesa. Musambe Marantinga Black Label. Then an SIS-MELLY don't know what Rukunyora Mangwana. No, she's not, Cecilia. She's not. She's not. Thank you. She's not. Thank you. Right. Saka, if you see the foreigner in the streets, guys, achita the foreigner in the streets. Musi chipuni chedu uchisiye chakadaro chechi chirasamuswa kana chauya papejira yacho chinobhiheva pana pachino yacho bhiheva agara nemusoro ine hangu handizivi kuti ndiani asi zvaatotaura ka munhu wepani aiwa anoitira mastreets anoitira zvaanenge achiita kumastreets abo kana vaya panapa magosti ari kune madhayaris ane magosti anyway ndotomudza uyu ndinhingi ndoti iwe ndakakura newifi tabuda asi ndiri kubata kana vari panapa vanenge kana vave panapa vanenge vaBF saka bo dofo renyika. Thank you. Ina hangu handiri kuti dofo, ndoda kuti dofo rine hungwaru kote dofo renyika. Ndada kundiitira business nomuti dofo pakuita chinda unogara pasinyore business plan usanonoka woya naro dofo renyika upi in your inbox aiwocheka kuti iyo kuinbox iwochiwa kuWhatsApp tozowozokandigwa business timubatsire nokuti kungomuti mari nanoita business asina chaanoziva kana tachanodi inogona kunyura saka ngaatanga aita mangwana handisi kuenda muroad business ratovapo hanzi naQuinsila ndewedu tomuziva yes hanzi naLilian chiwa pano takadzika matrue ndichivaona hangu mumastreet wanaLilian ndoti vakomana kamadhayaris aya vachiita haikuona mani ndichizoona kuti izvo zvimadhayaris izvo nadairi kana ndichiona hangu nahumba mastonyi ivava humba stonyi eni mahumba stonyi ndichivaona zvangu vachipengera chipembera mero kwake tuku ndichingoti hokoyo ndendiripo zvangu but it's bo because kana vaya kumba they know how to behave saka bo zvekuti right saka guys it was nice doing a live with you guys. Ndakumbokata tionekana nemnin'ina wedu nemukoma wedu and then we will come back tamu road takuenda so that motaura naningi hanza she's a gentle ghost asada pana pa kare riripo ghost iri harina she's not vile
pafair she is not evil dofo renyika ghost rinogara ripo anotombokangamauya neghost rake iroro pano asi atuke vanhu pamwe anozoya neoriginal yake ine handichazozivi manje kuti ndiye dofo handizozivi amen anomaona handizozivi so guys tichadzoka manje regai timbokata foni todzoka takufamba takuenda mofamba hausavababaisa kandi uchichaita live here uchitaura sani nezuro unoita program nezuro unoita program yako saka uchafamba nayo uchiita program nhasi tichiinda unenge uri paprogram chibhabhaisa nai program kamurodhi tichifamba tikurumidze kusvika maamerica mose vekuchando vekuuk nevekupi mose I love you very much by the way ende vanhu vese vari kudiaspora makauya SIS MELLY is very flexible. She will make time for you. Yes, tell them for you and she will come and see you. Tell them this was time well spent. Yes. But didn't want to namsaka ndindati wadrive kudrive to maybe aiwa but SIS MELLY zvamuri kuita for Dumebika is very nice. saka chimbotangai mandibereka kuti ava vanyatsokuona boy how are you boy who are you coming here boy come here boy what's your name from where unobva kuZimbabwe ingati wakapedza chikoro koinda wakatotanga kuya kubasa usati wapedza chikoro augodini SIS MELLY zvinhu zvacho saka kuno kugarawo kuoliveni oright uri kuganani okay saka une makore mangai saka zviri kufaya here uda kuenda musha kunani kumusha wakauya kurini kunoku 20 kudhara from 2017 chatsora musha komangu ndakamboenda kuti ndimuti ndindisokumusha saka woda kuenda wega but ugere zvakanaka namukoma wako kudaro tikaona uchi 50 rand pasvika zitenga kuti iye anoshanda ipi anoshanda kuMerlin kuMerlin uko ndokuziya kosei musiri kugara zvakanaka iye ari mukoma wako chai vanomuziva zvazvinoita munhuwo uya pana Leonard vanhu vanyatsokukuona mubatsirei wati une makore mangani 17 zvauri mwana mudiki mwana mudiki iwo hauni fesi yake une foni hautorina kana foni wakapedza kutaura namai rini mfana wangu handina mari uzwa handina mari but wabata mwoyo wangu chaita tupfure nepandiri handisi kuziya imbobata madzimai ndakapedza kutaura nawo kare you weekend hande inavo tizivi torino surprise one you weekend hande tione vari kuno surprise vasikana hande vanaikani vasikana onai vari kuno surprise ndozomupa kambudzi keiko ari kunosurpriseiwa kambudzi handikanoda kubatawo bhizinesi here mufana ari kuindiwa naye tarisai moni uyu SIS MELLY is a very nice person. I think I'm also going to gift him something. Uyo mfana. You know manje ATM you know ndakampa ma US anogona kuzachinja. Ndani marands. Marands and you know I'll see if I can use my ATM card panam. Shame. Ush. Ari kuno surprise. Uya uko. Mira ipapa pashamari yangu vanhu vakuona vakaclosewa kune rimwe randaona paseri apa ukanoshandisa FNB kune rimwe avasikana kana nenda kuda kuchema kutaura navo rini vasikana guys madharis ari mazviona kuti vanhu vari pano mune mwoyo wakanaka tinokopa unhu hwedu kubva kuna mai vedu kuna SIS MELLY tarisai muone kuti tinokopa unhu hani maona hanzi ari kukumbira hupfu
asi hanzi ndichamutengera hupfu. Are you skeptic? Chitrol. When a grace locus scan. Moyo wangu kuta kurwadza chaiko. Andy, let's go, baby. Ashanzi yangu, my brother. Andy. It's grocery store. I've never seen any from America though. Serious? This is nice. On Pick and Pay. Oh, this is nice. 17 years old, you guys. This young man right here. Only 17 years old. And she? Aska. I'm more worried about her. I know that this young man is only 17 and he hasn't spoken to mom in a while. And mom, what could you go to Zimbabwe? Shakwende kupi? National Bridge. Okay, ko baba variko. Vari kumusha vabereki vake vari kuBashnav Bridge. Iye. Iwe uri uchingani? Maita? Hey, Zaita. Ataura mwana akatisiyana nashakira negore akasiyana nashakira negore unoona mazina mari yakwana iyo 500 yake yapiwa mashanu apiwa mashanu osvikotenga kambudzi kanoita 200 kambudzi wawisisa kambudzi kanoita chi 200 300 yotenga hupfu nemafuta ekuzora neraisi noshuga usatenge zvinonaka unotenga mabasic needs. All right. Matatengerwe chii? Dofo renyika matatengerwe chii? Muise mari. Matatengerwe chii? Icho. Madarisi manyama anoita kukwidzana kublesa vanhu. Mwari vanongotaura munoziva. God speaks. Mwari vanongotaura. Mwari vanotaura vedu we. Mana mudiki mozati akatisana nashakira ndakatomutasa akasana nashakira ne 2 years chaidzo. Same age group. Shame. Saka majika chida kuti uinde mumba kwacho ndokubate ipo uchitaona futi. Tenga kambudzi. Tsvaga pekuti unyore kumbira phone unyora apa. Kumbira kana. Zvorwadza. Sichendo noshakira shwani ngatoe mustreet nezera irori. Kana ndimiwo. Yakaoma. Handei. Anouya zvanongotikanganisikira mbijana regai timunyorere gani munyorere namba pabebe kana kuda nda mushando muendesa kumusha unobva kupi musha kwenyu Bashnav Bridge kana kusystem kangotengerwa kana zvinhende nezvibhuti motondifundisa kumusha kunga zviri mari life ndinyanishuka system nezora nakutodya kushanya mukoma wangu anowanza masikana akwanisa kutoti ouya nemusikana otonditi buda pashi endobata mogara pai mukuku saka anobva auya nemusikana uchibuda panze otonditi buda otsvaga kobata ndoenda kwabata mushamwari asanda denga udapinda kumusha saka namai havasi kumbobvunza kuti ko mwana aripi I have to use an ATM.
manje ma-ATM echo yakafa yeseodi paita eri tsvaka pekunyora alright shame hanzi dai naumba hanzi mukoma mwana mudiki ndimutona zvitotaugwa pfungwa dzacho ndedzemwana hanzi mukoma vakauya nevanouya nevasikana vochibuda mumba kumatogara ndonzi buda mumba ndobuda mumba voita ndotsvaga kwokuvata kutoona kuti zvakaoma zvino ATM munoiwanepi papanhaikamu handigari kuno tigare kuchobhekisa atofanana newe kana tiri kuno kumboti hatingozvitaridzi chete kuti hatisiwe muno taichitoita kunge tisiwe kuno akutotona ndodora kugara muna hatidi nhamba dzamukoma achatenga foni katufoni anotenga kafoni ndandikunyorera unogona kunyora 064 648 9 5 4 8 3 7 right ndo namba dzangu idzodzo idzo asi kana woti woenda kumushani ndosangana newe kubhazuko ndotonyatsa kukwidza mubhazi sashua handikutumiri mari kujobheka usazoti kwai mai achazonditumira mari ndo watoda kuenda kumba saka ndokuti hatisangane kuno nokukwidza mubhazi rako totenga tiketi rako handitika woenda kumba woenda kumba usaraseka bepa Pick and Pay iri kutadza hapana pamwe pane chi-ATM bhozi zvakafa zvese izvi kumoluyo panapa pebuilditi kumberi kutabuda umuda iko kwai kune ma-ATM uko kubuilders Jadi, cashback yacho ndeyo kadhi rake riri kuramba indamupa but kadhi rake richacha riri kuramba international kadhi riri kuramba zvemacashback izvo kadhi rake riri kuramba zvemacashback ko Capitec bank haiti here hapana here Capitec icho kaicho iyo Capitec 1 pane ma-ATM apo kamu inoshandisa Capitec bank iro rapo here aiwa basa nderake unoshandira munhu anozvishandira utenga hufu iwe watiroda hufu handi wati hakuna hufu kumba unatenga hufu ati hatingamudzi zvokuita guys tamudza kutenga foni akati ndipei nhamba ndichatenga foni saka iye achatenga foni nhamba tamupa zvokuzotenga foni kana kudizvo zvaa zvake unofona saka iye tamutitenga foni akati ndichatenga foni tipei nhamba saka izvo zvaa zvake kuti kana kada kuzotibata its up to him zvakwaari mwana uyu ona mazurume ari kusenza nawo saka i-fight of the fittest survival of the fittest survival of the fittest vari kutosenza mwana iyu mudhara yakakuvenga mudhara uyu ndiwe kuziva aida kundirova nezuva iye mudhara inga ati mubvunze kuti ada kurovera chimwana kwai waita sei iye mudhara uyu ndiwe kuzimbabwe upi wacho aneke besi timubvunze akatomtarisa ona akatomtarisa muri yanzvadzi muri right svikai pano hanzvadzi ndindaya pano tora chingwa chemwana upi wacho ko iye ari kuya uyu halo mudhara muri sei muri right here mudhara pane mwana wedu uyu mwana uyu tamunonga ipapa pandimwamunyadzona tizera nemwana wenyu chai zuro ari kuti makamutorera chingwa chake changatengwa nomunhu inini ndotora chingwa chichingwa ndotora chingwa ndochidini handitozivi kwai maida murova zera rangu kurova mwana uyu handitozivi unosara chikofamba sei kuti murove mwana musadaro iwe shamwari ndiri mubvunze mari chikwereti ndibhadhara mari yangu chete une chikwereti chenyu chemari
ndomuroveri mwana une chikwere chemari 32 rand saka ndinomuroveri ndokumbura kupai mari yenyu 32 rand muchega kumubvunza aiwa andakumurova ndangomubvunza iye ndiyo nongaindibvundusira mwana iye mwana uyu ndinorove mwana bvunza avesa ndakamurova munhu sizi upenyu wangu orit iwe ucheka kunisana nemukunda nababa ndichika usanisana namudhara tokopa 32 rand yavandichika havachakubvunzi 32 rand nandichika ini ndiri kubvunza mari andibvundusira angu akomana iwe shamwari kanditura mashura ana kundirova aiwa isusu inzwa imudhara isusu tinoshanda mune chenji here mundipewo chenji matore 32 yavo hapana pekuti maybe vape 32 rand vape kana 50 rand mutsvage chenji tichitiwo zvomwana muchingomurega atishande handika toda abenda kumusha saka toda kuminisa kumusha saka murege yangu tishande mbijana chete handika ndobva tamenisa kumusha saka tangoti sezvo vanhu vari kumusha tingotaura sezvo mwana wangu kombere nawo handimaona tichega tichingodiwo tingogadzisa zvipere babasa rove mwana wavo ndizvozvo mwana anenge odakusauti tivasamutorirewo chingwa akatengerwa chingwa chake chingwa manyama hapana zvanombomita saka tichadzoka tichimutarisa handitika tichadzoka every time tetiri panapa chingodai chiya chimutarisa handitika indoitwa SIS MELLY diaries ndinoshanda nevanhu Christopher orit hanzvadzi Christopher tinoshanda nevanhu saka tichida kudzongopota tinotomboita program tombotenda tichiona vanhu vedu vakaita zemiso chitombobvunzawo zvichemo chitodiwa kana tichigona kugadzira tichizvigadzirisa handika saka tichida kuti tikazongopfuura towa kuti wai mwana mutarisawo mwana ka 17 muchitarisawo mwanawo kuti pari rights 16 hani mazviona mwana wenyu ndimakada zvara chaiko chaiko chi ndamupa ndamupa nadzo ndamupa chitora yenyu right hanzvadzi yangu baba mwana wenyu haditi isu tinoshanda nevanhu tinotoda kutobvota tichapota chiya panapa tichimucheka every time toda kuti aende kumusha saka toda kumuchamukwidza basi taende kumusha titori sangano ramadzimai rakasimba zvokutodaro zviri powerful hanimaona saka tinoda kuti mutitarisirawo mwana wedu yeyu handiti hanzvadzi yangu iwe hapachina zvokuti kwai baba vako hambokubvundusiri vanga vachida mari yavo tavapa handika havachakutoreri chingwa vanotenga chingwa chavo vana ava 16 namba yenyu tora namba yavo toputa chifonerai panapa asi tichaputa chiuya panapa toputa tichiuya pano toda taende kumusha aende kumba 47 winimo nyora zita winimo tinozofona handiti saka vose vashanda zvakanaka handika chimirira tiri kupuwe mari apa handi wonotenga ufumba handiti bhilo anga akumbira bhilo una mudhara wake wakaine motikari tojere mota idzi munotsikwa nemota chi yaita sei very normal hapana line hapana nobosvika uko hakusi kuamerica kakunoshemwari kuafrica hakusi kuamerica kuno kusouth africa kuafrica kivi shoma iyi nhasi rinobosvika uko chingwa manyama ndozvari
iwe chega kuti chega kuti zanosara ukapinza pistisisika saka chega kuramba kutaura naye zvadopera mari yake yechingwa tamupandisa mari yake yechingwa tamupa zvakomba asonga kuitisa mari yake inyaya yechingwa saka 32 rand yanga achida tamupa ndei anokubhadharira pane munhu anokubhadharisa here apa pane mukuru vati munongouya kunani ndokwamunobhadharwa mari nchipiwa aiwa ivo vanopiwa mari nevanandi ivo vanobhadhara kuna supervisor va 50 rand pazuva yokushandira pano waseva kuti wini mochingwa ka mudhara vanoganga unotarira mwana wedu chingwa kuganga kaiko okuganga kwatisingadi koko ndazviwa mwanangu kuti watinoda zvihembe nezvibhutu tinongotenga zvati takwanisawo handitika hauna hembe hauna bhutu kakuridhimanda manje kamwana kenyu karokumi kangoti ndokukana mangu ndamusha handina hembe dzona ndakapfeka mutengero hembe nebhutu chete ndinomutsvagira hembe nebhutu sachoindi ndaseka hai babava 500 inde zvakaoma mufungeti asi taisovha yapera ndabhadhara chikwereti chacho changa chida baba nechikwereti saka mai unombotaura navo kumba ndozvangachitaura kakuti ane time wakapesesa navo rini hande munombira motikari handei asara kaitoregwa ma aiwa chingwa chatiregwa bhadhara chikwereti chingwa hangatoregwi chingwa chabhadha tatenga zvingwa zvakadoti wandei chingwa chechino chekupick and pay kana kuti kuspa chingwa chekupikwa icho chamaigwira tinosara katoregwa nani aidevese maziso akunoku manje kamwana zvibatira mbinga dzake hauzoti mwari vanokurangarira ukarivara god just opens doors for you wakatorivara usingambofungi saka mai varo havasi kutombotsvaga kuti mwana aripo kwai mai vari kutogwara nenyaya yekutsvaga kvari kuita vasingakuwani komputa wako havafoni kumba vanomwadoro futi obva ati vakadzi saka iwoyo onaka handifungi kuti iwoyo chaakuitika panapa mari yao tiri kukupai chibva wachaisa handiwana chibhadhara 50 rand yako edhei ubva waenda kumba because mari unogona kuzoitorerwa panobhadharwa rendi ombonozorora nhasi kukunai mupei mari yake obva aenda kumba cho chinopa 50 rand iri kupuwani mudhara waya tumepide wachinda anobhadhara 50 rand yamudhara kuti ndeye mwana uye zuva aiwa ndiwa kuenda kumba here aiwa kauri kuenda kumba chimune hauna 50 rand avangodi pari marani okay right une 50 rand achikupe uya anobhadhara 50 rand kwachina anobhadhara 50 rand une kumba ndi saka uzondifonera nditika tikukucheka kuti waenda kumba zvishu tiri pano ndakucheka right saka insisa kuinda todzoka mai manje gaise gaiti mbonekana nasisi wedu ava todzoka mai manje